Why? Exactly. You won't believe the deal I just got. In Mexicana. Daidzaiva muindi chimbodya guys kubva kusena nambodya ndabva nchimhanya ndati 2 andinoziya 2 ndakona kuibata 2 saka inini zvosoka inini chidaidza vamwe guys ka vanoda kuya panapa vanongoya pano kuti vane nyaya dzavo mbomirai kufona ndichakuziva kuti chifonai mobva mafona anditika vanhu vari kuda kushiya nyaya dzavo anditi so for now vedwe tegai vamwe tikwane number at least tikakwana 350 tobva tatanga anditika kwaiko t-shirt yebasa one t-shirt yebasa t-shirt yebasa ndakapfeka t-shirt yebasa t-shirt yebasa t-shirt yebasa ndakatopfeka t-shirt yebasa ndakatopfeka saka ipapa ndabva ndichiita kumanya guys saka mundiregerera wandakumbodya kubva kuseni ndangobuda andimaona saka zvakaoma andimaona saka imimika dedzai vamwe guys 184 ndopati 198 achatosvika 198 atosvika 204 right tadarika zvedu 200 ndanogona kigona mutukudzi guys ndandona kigona mutukudzi guys zvinhu zvacho izvi alright taapa 240 right tiri pa 240 maswera seiko mamuka sei maneri kumativi mane nyika nchiti haiwa guys tiri pa 240 foni yako iri kumasure sha anditika regai tisangane pachirongwa chezuva ranhasi anditika tiri kutaura nyaya indangoisa topic ndikati vedwe mastepfather vari evil here zviri kufamba sei foni yangu haina kuzozorora inbox haisi kuzorora izvo vari pastandby vari kuda kushiya nyaya dzavo handimaona sometimes that's how we do it tinongonza topika vanhu voita come forward nenyaya dzavo handimaona so guys ndisati ndatanga right kuti tiunze maviewers atinawo maguests atinawo iko zvino izvi handiti guys handimurikuona ndakanaka ndakashata here guys aiwa ndisikureva mhino imbobvisai mhino imboikandawo hasi mukuona ndakanaka kune vaya vanoda mafuta ekuzora handitika vanoda mafuta ekuzora anonakisa kumeso handitika tati tionesane pano handiti chihera products handiti maona chihera products ishi kune vaya vanoda skini dzavo kuti dzinyatsonaka dziglowe dzichiita sei pane mafuta aya atichakupai atichakutengeserai chihera products saka mafuta aya anofamba iri cream yacho handitika iyo iyi iri mugaba iri handiti anotengeswa nemumwe wedu pano mumvengeri yenu anonzi chihera roslini shuro hanomona mirai ndimutegi aite kuuya so that hanzi mirai tisvike 500 okay tisviki maititi kana vari live unoziva kuti ndo muridzi wemaviewers maititi handiwana ndo muridzi wemaviews saka panenge pakaipa saka ndiye anotengesa mafuta aya roslini shuro chihera handimaona saka iwewe kungondibata ndokupa nhamba yake kana uchida kuti ganda rako maybe une problem yeskini une mavara ari kuramba kubva kumeso pamwe wakambozora zvokutsvuka zviya ukaita skin pigmentation zveblack zviya handimaona unongobata unongondibata ndokupa nhamba yachihera mafuta achihera aya anofamba nechilo inoichi seramu yacho iseramu yachona iyi saka zvinoitika ndezvekudaiwo ane sipo yacho zvakare iseti hani muri kuona zvenge zviri seti zvakadai so zviri seti saka zviri seti kudai so iwe unozongondibata handitika ndokupa nhamba yachihera zvepapuraizing muchanoudzwa kuona chihera kuti zvoita mari ine handizivi ndichangu kungotengesa handimaona muchanoudzwa nani nachihera kuti zvinofamba sei handitimaona asi sipo chandakawa ndechekudai so kana uine mavara ari kumeso aya mastubborn stains ari kumeso anoramba kubva eblack aya handitika uchiklina mumba kana kuseni paya unombozora handitika sipo ishi unoizora zvako woimboisiya iko kumeso woizora woita basa rako wopedza wozoigeza chikwapuro iyi inobvisa iyi guys inini yakandibvisa munozati nemaka yendiri kudaro handisitaura zvinhu zvokunyepa ini ndine maallergies saka semunhu ane maallergies kazhinji kachona ndine problem yekuti kana weather kuchinaya ndine masinus ndine maallergies kana kuchinaya kana kuti weather ikachinja handimaona
kuvaviwa maziso ndovaviwa mukati memwenhingikiri memuromo ndovaviwa nzeve saka pakwenya maziso papenda iki ndokwenya maziso zvoti aita black hanimaona but ndakangotorawo chisipo chake icho chakanditumira ichi ndobva nditanga kuzora hanimaona kuti maziso angu zvinhu zvasisina kuita black kune vanonyatsoziva muziva kuti anga kaita black hanimaona nenyaya yekukwenya kudai so kwandenge chigara nchitanenga chingovava chingokwenya handimaona saka chisipo icho chindakazenge ndangochizorawo handimaona aiwa iko zvine zvakuti hakusisina handimaona zvakapera hanimaona because zvinozopera hazvo zviri zvemaallergies izvi but after some time but chisipo chakandibatsira 1 week ndandatoclear kwakusisina saka vanoda mafuta iwaya chihera anonzi chihera products ndo zita remafuta vanoda mafuta chena zigaba iri ukaona mutumba wegaba uyu wofamba nawo ukazoona woupedza guys iri zigaba iri unodozora kuda 3 months uchingozora chete kuda nemaserama yakuda unodira mukati womixa here nesipo yachona wozora izvi ukazoona wonyatsa kuti waripedza zigaba iri kaida ayo kana 6 months unodhonza handika saka kana vanoda kutenga mafuta achiyera kuti vanake kumeso please mondibata kuinbox tokuudzai haikona kuita skin yakakwasharara kunge garo rechembere guys kuita skin yakakwasharara kunge garo rezhou aiwa guys ngatiregei kudaro iko kuti mafuta vanhu vari kungonaka nemafuta handimaona mafuta akakanaka indai munotsvaga munhu anonzi roslini shuro muone kuti iye akanaka sei indai munotsvaga anobatsira neface acne dioni vane face acne anobatsira zvakare handiona ndine iyoyo yeifiva iyoyo hanzi pin yenumber please manje number yake iri mufoni yandiri kushandisa pano palive anoona woita zviskin rekuti ukabakwa kudayo kuchazikamu kuti baba ndavapi mai ndavapi mose mangofanana guys zora unyatsonakirira uonekere handitika chero chembere chero ani unotochifamba kumudza aiwa chemika chembere bho wako anoona chembere inonzi chembere yemazuva ano chembere dzechimanje manje haikona kuda ziganda rekuti unongoti nhai mwari vanhu vanongoti nhai jesu asi havagezi apa uri mukuru wokutamba nemvura uri mukuru wokugeza asi nekuda kuti iganda rako risingahwiri handitika mafuta risingahwiri zvakawanda iri harihwiri ropedzera rangokwasharara rangoita kunge pasi pegumbo rezhou kana kuti handizivi saka mafuta aya ari pai chihera products unondibata ini ndokupa unongondibata hanzi anowanikwa kuuk here princess ndofunga anokorea anotumira kuuk I think anotumira kuuk mafuta because pane vakambouya kwandiri ndikavatumidzira vanenge vakawana order dzavo handimaona vanhu vakawanda they are happy they are using this chihera products iyoyi handimazviona iyoyi chihera products vanhu vakawanda vari kushandisa nemiwo varume vari pano haikona kungotiza minda kuzvismall house just because vakadzi venyu kuti waona vana Sis Melly vane makanda akanaka anotsvedzerera mukaka achizora maskins mafuta anachihera wakutiza kuenda kuna Sis Melly tiza mukadzi because hausi kutengera mukadzi mafuta tengerai vakadzi venyu mafuta tengerai vakadzi venyu mafuta vakadzi vaonekere hatika there is no need yekuti ubude mumba mako uchiinda kuchimhanyidzana nevamwe vanhu kunze uku handitoona there is no need iwe chigona kungogadzirisa mukadzi wako iyeye kuti ave zvaunoda kuti ave handimaona saka inonzi chihera products kwai anonzi chihera products ingandi kutaura wani anonzi chihera products hanzi tionei t-shirt Sis Melly alright vanoda kuona t-shirt idzi ndo imwe t-shirt dzandakagadzirirwa neshamwari yangu inove munhu anoti kwai ifani yangu indoshakuti achiti ifani yangu ifani pakuti kudino kuti inandisi celebrity asi ndakangomuzive gangu achitaura kudaro kwai Sis Melly nditori fani yenyu hombe ndo imwe yacho yandakagadzirisirwa ikai ndipei picture ndobva atora picture yangu kwakanogugula picture akaisa picture iyi akanyora kuti Sis Melly's diaries zvikaiposa pamune chamalive please malive enyu anondibatsira pfekai uniform yebasa hani munoona ndini ushu ndini yeyushu ndini uyu aiwa vasimave panext door ndini papapo hani munoona saka ndakashiya kuti unonditi fani ini handisi celebrity ini saka unonditi fani pakuti kudiko asi ndakangoti hamene zvofamba seko ina handizvizivi indongozati ndingoriwo munhu anongotambaona vamwe pafacebook achingofarira kubaya yake chilive pachanichi hanimaona asi handisi celebrity handiti maona handisi celebrity right saka ndini ushu ndakadoitigwawo saka kune vanenge vachida kuitigwawo matishirts enyu munongondibata zvakare handika mongondibatawo ndongokupai nhamba dzake mufani wangu ushu handika modi mogadzirirwa matisa nemafesi enyu handimaona kana kuti anenge akakanziri queen my king hamene zvakangosiyana siyana handimaona vane mabhizinesi ari kuadvertisa chi
mabusiness avo munomagadzirigwawo kana uchida ine fesi yangu yaSis Melly yacho no problem unongogadzirigwa ine fesi yaSis Melly iyoyi unongopuwa uchongopfeka tose guys unongozviri basa rei ndongopfekiwa unongondipfekawo ndifungawo handi uri bhuru wangu atori munin'ina wangu unongondipfeka kuti kwauri kuti Sis Melly ava ndakatopfeka sisi vangu pano asi musazonita celebrity ka ine handisi celebrity hanimaona musazonita celebrity ine handisi celeb ndingori umwe wei ndinongotamba nemi pano handisi celebrity handichimaona handisati and I don't wish to be one handimaona toda kungobatsirana mukati momumu tichingotamba takainzana takafanana tichienda takadaro handisi celebrity comes with a price handimaona I don't want that price indinoda kungoita munhu wekuti mukatsiura pano ndoteerera zvamunenge mataurawo kuti matsiura kuti aiwa ndatsiurwa nevaning'ina kana kuti nevana handimaona celebrity abodo celebrity kundaramba handimaona dei ndaida kuita zvinhu zvemacelebrity dei ndikumberi asi wazimusakanga moti kana muchita michato yenyu mutaurisa kuko handingotaurisi zvigumira pano kana maita michato yenyu mapati yenyu mababy shower chichi ini munongondidana Sis Melly huyai ndiri kuita baby shower ndiri kuita kitchen party huyai muzotaura muite MC ndokufaisirai zvinhu mazana ndiri kuita zvekumachechi for the last 2 weeks ndanchitogwa kumachechi unfortunately ndinasakwanisi kuita live because vanhu vemachechi vamwe vazhinji havadi kubuda pamalive handimaona vanenge vasinganzwisisi zviri kuitika handimaona ndanchidedzwa kumachechi mufunge mwari ava vakanaka ndandichidedzwa kumachechi machurches emuno South Africa munomu ndichinovhuna chirungu ndiriko ndichiita motivational speaking yangu ndichitaura namadzimai ndichibatsirana namadzimai tirimo mukati imomo tichivhuna chirungu tirimo mukati imomo zvose imomo handimaona saka ndozvinoita mwari izvozvo vanosumudza marombe kubva guruva handiti ndozvavanotiitira right musakanga mwechiera products ushu chiera products roslini shuro right nechisipo chacho ichi regai tipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi anditika hanzi handodanozoga Madam Boss aiwa zvaanozoga naMadam Boss handizvizivi indinoziva zvemunhu anenge auya kwandiri achiti Sis Melly izvi ndozvandotengesawo izvi handitika ndiudzireiwo vamwe handiti muona ndozvandodi zvaMadam Boss aiwa ine handizivi wotoenda kuna Madam Boss mwanangu ndo vanogona kunokubatsira kuti vanoshandisa chii handitoona ine handizivi t-shirt idzi handimaona ndini ushu handimaona right saka topic yedu yezuva ranhasi guys my stepfather but pandati stepmother and stepfathers guys pane munhu andifonera same time akati aiwa makanganisa inini kwedu havasi stepmother havasi stepmother ndi ndi grandfather hanzi ndi step grandfather vari kuzviita saka haisi nyaya yekuti stepmother kana kuti stepfather chete handitika mastep aya handitika amene zviri kuitika indoda kuziva kuti chokwadi here kuti vari ivhu kana kuti zvinodhipenda handitika variko vari kuti vakapinda tsekwende vanga vachinifanira kuti Sis Melly topic yamavhura makonye mavhura can of worms pazvinhu zvandakasangana nazvo namai vandaigara navo nababa vandaigara navo handimaona vakandidza nyaya dzavo saka ndikati no vachashiya nyaya dzavo pano handimaona but indoda kuzoyazonzwisa kuti zvii zvinenge zvichiitika iyi nyaya haisi 50-50 here murume wangu auya navana vake ondipowo vana vaya kuti ndigare navo handitika vana ava kana vasinganditeereri pamwe mai vacho vapenyu handitimaona vari vapenyu kudaro mai ava vatongoti vana vanogara namai vavo vanopota vachiuya kwandirini sastepmother handitimaona pavanodzokera kuna mai mozati panoramba navanhu guys kazhinji panenge pane vashoma vanorambana zviri amicably handitimaona vakawanda vacho vanorambana nefight wondodziyadziya mai vanodzitora vonodzisa pane mukadzi munyuwana anenge auya zvokuti chero kuda kuti utaure nevana kana kuti vana uvaudzi zvekuita unototya because vanenge vachifidwa zvavanofidwa namai vavo kwavanenge vari pavanotouya kumba kwababa vavo handitika vanenge ndo imwe point yandapuwa neumwe munhu andiudza vanenge vachitouya vakatoona satani mutematema nenyanga handimaona because zvinhu zvavakaudzwa namai vavo anyway regai tigamuchire kole wokutanga uyu ndofunga tamunonokera regai timufonere manje alright regai timu kola hello Sis Melly makadi tiripo makadiko kola na airtime bangoti gaga koma dikuita zvewhatsapp chaiyo kana musina airtime panhamba iyoyi itai zvewhatsapp alright vatotanga kuuya
guys regai tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei zvinofamba sei nyaya iyi guys andinoda kuti tinyatsonzwisa nhasi toda kuti dzidzisane guys musarambidze vana venyu vazhinji venyu muri masingle mothers vanhu vamakaita vana navo vakaita move on upenyu hwavo handika murambidze here vana venyu kuenda kunoona baba because pana step mom handika imimi vana mai vakasiyiwa hamusi kufidha here vana wrong information hamusi kufidha here vana because mune ma-unresolved issues aminawo nababa vevana zvekuti makuudza vana zvakawandawanda makufidha mwana handimoona paanoenda kunoona baba vake akutoona step mother evil ivo vasina chavakanganisa handimoona pamwe vakatozouya iwo wabva kudhara hapana ameno ipapo toda kuti tinzwisise then kuti vamwe step mother kuti vanozora mwana siku pamuromo kudai so mwana uri kuwapuwa mwana kunzi chigara nemwana pamwe mai vashaika handika baba kubva kubasa wozora mwana siku kuti baba vati mwana wadya iye mwana asina kudya ko madzimai tikuzviitireiko ko mweya wekubereka wakaenda kupi handichimaona toda kuti tinyatsonzwisisa pano right kola hello right tavepo manje vamwe vari kumbofona imbomirai vamwe vari kufona imbomirai ngatipana nemukana pane vari kufona apa regaiti vambomira tipana nemukana right makoza acho mai we kola uri kundinzwa kola hello beta utongotaura aya ndichakati pane 8 calls dziri kupindirana one time iwe chitongotamba handichidairi iwe chitongoenda mberi nenyaya yako kola wakadii zvako Sis Melly ndakutaura about ma-stepfathers nema-stepmothers indaka-experience zvese stepmother na-stepfather but vandainyanyogara navo ndi-stepfather ndo vandaigara navo nguva refu pa-stepmother ndaenda pama-holidays so stepfather ndikudzai nhema ndakaona nhamo ndakaona moto handikudzai nhema Sis Melly murume anga nemwoyo wakashata iyeye nanhasi hake achiri mupenyu but ndoti anga nemwoyo wakashata pamwe akazochinja akandizive baba vamo vane mwoyo wakaipa ivavo munonzwa vanga vane kauri kekuti ndakabva ndavenga mai vangu because ndaifunga kuti mai vangu havandinde ndekuda kwababa ivavo vana vavo ndo vaitengerwa hembe nyowani ini ndaingopiwa dzemubhero muri kunzwa ndichibva ndafunga kuti pamwe mai vangu vari kuzvibvumira izvo mai vangu vanga vachitori muabusive relationship nababa ava saka ndaibatwa harafu nyangwe ndikarwara ndaive ndisingakwanisi kunzwa kana kuchipatara ndasingakwanisi kana kuti ndirapisiwe ndainzwi kunyepedzera kurwara ndichigara nastepfather saka ndakakura ndiri mwana uyauya anga asingakwanisi kusununguka kutaura even kuna mai vake kuti zvakati because hapana indibhilivha amai vangu vaitya murume wavo zvakanyanya ende vairespekta murume wavo zvakanyanya because vaiabusiwawo naivo oright mira wakadaro uri kureva kuti iwe waigara namai nastepfather dambudziko rose mwana musikana uri mwana musikana kaiwe mwana musikana ukaita dambudziko nati uchida chinhu unoudza mai kwete baba mai vaitora saidhira baba here kana kuti zvaimufamba sei mai vangu ndazama kutsanangura kuti mai vangu ndakazoona papai ndakatozozvirealiza papai kuti vanga vari muabusive relationship nababa pawaiwa netse waenda kunovaudza dambudziko rako iwewe pavaivaudza dambudziko rako kuti amai ndiri kudawo mapedzi kana ndiri kudawo hembe nyuwani mai vako vairesponda vachiti kudii amai vangu vanga vasingagari nemari muhomwe alright mari yese yangu yavashanda ivo yaitorwa nababa ava yavashanda ivo yavakolekta zvikwereti zvavo vaidzi tone bhuku rezvikwereti kuti wakolekta sei mari yotorwa nababa ava saka vaitadza kana kuvigawo imwe kupfekera imwe pasaidhi ndakazozvirealiza papai kuti pandinotengerwawo chinyowani paipai mai vangu vanenge vatoba alright vaitoita zvekuba voviga kana kuti vonopa shamwari yavo yaya ndoyozozviudza nekuseri izvozvo zvoita sokuti zvabva kuna baba vangu zvaita sokuti zvabva nekuna baba vangu but vari mai vangu vanenge vaba saka ndakakura ndiri munhu iyoya anga asingagoni kuopena apu mubereki kuti mama ndine zvakati zvaitika pandiri kana kuti baba ndine zvakati zvaitika pandiri I remember ndakambokuvara gumbo Sis Melly I remember that because nanhasi vanga vacho ndinaro ndakarovera ibvi izvi ndichibuda padhoo ndobva ndarazvimba ndichinatsooneka kuti ibvi rakazvimba but amai vanga vasipo vaishanda out handichataura kuti kupi ndinogona kuzozikamwa kuti ndevapi vaishanda out kwenguva refu handiti vaigona kudzoka after 2-3 weeks ibvi ndobva razvimba ndichitadza kufamba baba vachitiri kunyepedzedzera kufamba famba zvakanaka ndobva ndazopedzisa ndatorwa naticha wepachikoro ndiye akazopedzisa aona kuti no mwana uyo ari kuora gumbo because ibvi rangaita urwa mukati ndobva ndakaita
kuchipatara ndichibva kuchikoro pandaita operation pabiyaba nanhasi vhirachona rine problem zvichibva nekuna stepfather stepfather vangu vanga vasingandida vanga vane utsinye mweya wekuti vaigona kuti kana mai vangu vauya vabva kubasa kwavo kwavaishanda uku vaindifomera dzimwe nyaya dzandisina kuita I remember ndandiri mwana mudiki but vaindifomera dzimwe nyaya dzandisina kumboita ndonzi mwana wako uyu akazodai mwana wako uyu akazodai ndaigara ndiri munhu airohwa ndaingorohwa nengosva dzandisina kuita ndaingodzirohwewo saka stepfather nastepmother kwandiri zvakafanana because ndaiti ndikaenda kuna stepmother manje pamaholidays baibai that woman was evil nonzwa ndaitsva kwese kwese hapana kwanda ndiri free saka manje zvakandiafecta muupenyu hwangu pakuti chii chakazoitika Sis Melly ndakazoti ndakuchikoro ndakusekondary I became a bully ndandabully yekuti even mateachers anga asingatepwe because ndandine zvandira ndinazvo umu mukati umu zvandasingakwanisi kubudisa kunze ndandine zvandinoona zvaibuilda mukati mangu ndaizvipedzera kune vamwe vana ndairova vamwe vana zvisingaiti pachikoro pandakadzidza vandoziva kuti nhingi uya uya airova kwete zvekutamba kumba tosvika ndonyarira ndoita kunge munhu asingatauri but kuchikoro kwapanaitipwe saka vamwe vana munoona muzvikoro vaivai vanonzi vane musikadzwa chichi tarisai background kumba uku kuti kwakamira sei kumashure uku kunenge kusina kumira zvakanaka kuti mwana akagona kusununguka kumubereki wake akagona kusununguka mumba I don't think kuti anosvika pakuzota ini ubhuli wandandina unonzozva kuti yanga iri frustration yandandinayo ndandine frustration yakanyanya plus nanhasi muupenyu hwangu ndiri munhu yaya anogara ari mudefensive mode munhu achitouya kwandiri so ndatogara ndatopedza naye kudara nekuda kwepakurisirwa ndakaita kukura kwandakaita maverero andakaita handina kwanda ndakasununguka saka munhu wese kwandiri is enemy handina munhu wandogona kugamuchira muupenyu hwangu ndonyatsoti uyu ndomufarira uyu zvobva zvafamba zvakanaka pese pandendiri ndaichongotsvaka mhosva alright ko pamaigara mese pamaigara baba vana mai vako vanga vane umwe vana here nemurume uyu aikubata rafu yes ndozvainyanya kundirwadza because ndaiona vana vamwe ava because papa nevamwe vana two mashure kwangu nababa vanga baba mabatirwo avaita nemabatirwo andaita waitofunga kuti pamwe inini ndakanongwa okay saka vana ava pamakazenge makura imimi vana ava havana kukwanisa kuspota kuti pane zviri kuitika here pane difference iripo here pakubatwa kwamaiitwa kwokuti vaikwanisa kutaura nababa vavo kana kuti chii ndikuti baba ava vanga vari very evil vananhasi vari evil baba ivava zvakazoitika nedzekuti Sis Melly vana ava mukukura vaikakura vasingandide mukunzwa vakakura vasingatondii kuti zvezvo zvekuti kana pamba pakaitika chinhu kana kuti vabereki vakafamba pavanodzoka vaitorwa vonzi akasara akaitei votaura nenhema nezvandisina kuita saka vana vakakura vachingondita kamunhu kaikeke kunzi hakana basa nekuda kwokuti zvinhu zvavaiiswa mumusoro vakazoti nekufamba kwenguva nekukura havasi vanhu vakaipa vanenge navangu ndovadanda nhasi iko ndovakundida nekufamba kwenguva vakazorealiza kuti no this is bad zviri kuitwa panapa vanga vakutoti zvimwewo zvavanenge vapiwawo nekuseri kuvouya nazvo kwandiri inini ndikuudza kuti hembe nyowani chaichai pamuviri pangu yaishura kupfekwa uniform nyowani yaishura kupfekwa pamuviri pangu apa asi vamwe vana lunch box mubhegi mangu yaishura kuiswa lunch box musechel yaishura ndaizodaida kuchikoro munin'ina wangu ndiye anenge ane lunch box pana pabreak paipai uti uyai mudyi but chibuda musame house chibuda mumba imwe chete but tell me kola lunchbox haigadzirwi namai here kumba baba ndo vaimuka makusana chigadzira lunchbox yevana here amai vangu vanga vane problem yekuti nguva zhinji vanenge vasiri pamba panenge pane musikana webasa nababa alright saka musikana webasa aikuvenga zvakare iwewo musikana webasa aitoudziwa zvokuita baba ava vanga vane unhu hwokuti hapana chinoitwa mumba chavasingazive chese chiri mumba vaitochiziva kuti chiri kufamba sei mukicheni vanga vasingabude saka ine upenyu hwangu hwandakakura Sis Melly ndakabva ndaziva kuti stepfather hachisi chinhu saka ndaziva kuti anzizvo baba ava vaive neutsinye wakazoguma kusangana navo wakura zvakadii kana kuvaona wakura zvakadii
ndakaita pamba pedu zvakaita zvekudzingwa pamba Sis Melly ndiri form 3 nababa vakaita kundidzinga pasina kana munhu ndikunatsoziva kuti musi iwoyi wanted to do something to me because ndakapedzisa ndazvilokera mutoilet vachida kupwanya toilet vandipinde. It was around 11 p.m. dzeusiku. Saka ndaramba kuvhura toilet ndaida kundipwanyira ndo kuti vapinde mutoilet muya ndobva munhu aivepo azomuka akati chii chiri kuitika zvikanzi ngabuda ngaende kwababa vake ndokubva kwandakaita pababa ndandiri form 3 pandakabva pamba ipapa. Saka ndauzobogara ndaita interaction navo kuzosangana navo plus kungobvawo kwandakaita pamba mai vangu vakabva vazorealize kuti no this is bad. Havana kuzobogara nababa vako kwenguva refu, havana kugara more than 2 years navo vakabva vasiyana. Saka ndauzombavaona ndauzombosangana navo muupenyu hwavo. Saka pawakabva uri form 3 wakabva wanangepi? Ndiri kuudza ndakamboita street kids Sis Melly ndiri form 3 kugara mustreet ndichirara mudzimba dzeshamwari zvokungonyepa kuti mai vangu havapo shamwari ndomboraramba kwenyu chichi. Alright, imbobata wakadaro kola nimbotaura nevanhu vari mucomment section. Guys, mabva kulive yamabva right, zvaitika ikoko panapa tiri palive inobatsira umwe munhu. Zvanga zvichitika ikoko kuseri kwehondo kana kuti kudii, please do not bring it on this live. It has got nothing to do with this life, right? Kana muri kuda kutaura zvinhu zvamaona kana zvamanzwa kuseri kana zvamaona kuseri munozvitaura kumvenge. Pano paSis Melly's Diaries pane vanhu vari nenyaya dzavo vari kutsvaga kubatsirika. Handitika kana tanzi mbwa, tikanzi mahure, tikanzi varoyi, handi muri kuona kuti tichingori isusu hatina kuchinja. Saka kana munhu anenge aine dzakakwana pfungwa, handitika, you don't bring zvinhu iko zvino panguva dzakafanana idzidzi wouya nadzo pano zitanzi manga muchitukwa kuseri maadhimine pamvenge. Hapasi pamvenge pano paSis Melly's Diaries. Ngatiyezve pano, kana tapedza pano tave kumvenge mozotaura nyaya dzenyu kumvenge. This is Sis Melly's Diaries. Umwe ndakublock apa pane ghost rakanzi madzimai cheneso, handitika, pane ghost rakanzi madzimai cheneso apa ndabloka ranzi kwanzi Melly kwanzi naferidongo urimbwa, handimoona ndabva ndangomublocka because hatisi kuda kutikanganise vanhu vari kuda kubatsirikana mukati moupenyu hwavo nekuda kwezvinhu zviri kutaurwa nemunhu ane maissues ake atisingazivi kuti ndeyechii nesu. Handimoona ini, as far as I know, I was not there that live. I cannot comment, and whatever that has been said kuseri koko ndakandisipo. Handika kana Feristas aine problem nesu, handika kana kuti neni wacho anoziva kukundiwana nenhamba dzangu chaidzo personal number dzangu anotaura neni kuWhatsApp, achauya kuWhatsApp. Izvo kuti mutransport yemakuwa muchindiudza, ini musandiudze makuwa ekwamunenge maona ndichitaurwa mazvinzwa. Please respect yourselves. Mozvimondi respectawo neni wacho handidi because then singadi kuresponda. Tiri kuda kuti batsirane nevamwe vanhu, handika vari pano vari kuya nenyaya dzavo. Thank you very much. Kola enderera mberi. Okay, ndandiripa kuti ndadzingwa Sis Melly ndakambogara mustreet. Nekutya kwababa vangu ndaitya futi kuenda because kwakuna stepmother vanga vari evil futi. Saka ndaigara mudzimba dzeshamwari ndichingofamba mudzimba dzeshamwari until mai vangu vazondiona because mai vangu vainditsvaka pesa apa ndobva vazondiwana, ndobva vazotsvaka uko kundiendesa. Ndichataura kuti kupi ndobva vazondiendesa kwavakandiendesa. Ndokwandakazoitawo form 3 yangu form 4 yangu ndiri koko. Saka pawakatiza kumba ngatimbozokera kumashure pawakadzingwa kumba, wakadzingwa kumba mai varipo here iwewe? Vanga vasipo. Alright. Saka wadzingwa pawakaita street kid amai pavakazouya. Alright. Pavakazouya amai, handika, vakazombokutsvaka here iwewe, handiti kuti vazive kuti mwana ari kupi, uzivaze chichakaitika, chii chakaitika? Chandoza kuti stepfather vakazoti amai vawe ndobva vataura kuti mwana wako akatiza pano, ndangada muti tiende kumunda, ndobva aramba. Saka ndakabva ndatetsana naye chida kumurova ndobva atiza, ndobva taurirwa zvakaita. Saka mai vangu vakati zvaakatiza akaenda kupi ndobva vatanga kunditsvaka kwababa vangu ndobva vandishaiwa, kwedzimwe hama ndobva vandishaiwa. Ndobva vatanga kunditsvaka, ndakaita more than 3 weeks ndichigara mumaraini. Simply because vaida kupindira kuti hamene kuti vakuitei iwo chibva watiza. Because vakangotanga hondo yandisina kunzwisisa, ndandiri mwana mudiki but hondo yakatanga musiwo ndakuinzwisisa. Ndobva ndatiza ndikapinda mutoilet. Ndapinda mutoilet ndobva ndazvikinyira mutoilet muya.
ndobva vachakakurova dho vachida kupwanya dho ndopakabuda mloja dai pasina mloja yeye handizivi chaiitika mloja yeye abuda ndobva chiri kuitika ndobva vakatanga kuti hatiteereri chichi ndamuti tiende kupraza aramba wati ndobva nyaya dzacho dzangowanda saka unozoti kana uri mwana mudiki mutsananguro zvinonetsa ndobva vatanga kutotora hembe dzangu achikanda pasi vakapinda musipeva chaivo vati skai ngaabude ngaaende kwababa vake ndakuda kuti mufunge hembe dziya dziya zvikandisiya hembe idzo baba vako ndakanyamba kutengera kana hembe pano enda wakadaro ndakabuda ndisina kana bhutsu mugumbo ndakabuda ndisina kana patapata mugumbo dzadziri 11 am dzeusiku 11 pm dzeusiku right saka mai vako vazodzoka iwewe kubva kubhizinesi kwavanga vaenda vazokutsvaka vakuwana watsanangura side of your story yako ivo vaudzwa zvaudzwa nemurume wako vakakontinue here kuramba vachigara nababa ava kana kuti vakaita sei vakaramba vachigara vese but pakugarisana kwacho zvasina kumira mushe ndosachiti havana kuzomboita 2 years vari vese because vanga vakugara vachinetsana amai vangu vanga vachitsinurei vanga vakuona alright saka kola apa ndoda kumbokubvunzawo zvangu is not personal kana chi iwewe uri kuona sekuti kutambura kwese kwawakaita because kubereka kunorwadza guys kunorwadza handitika zvisingaiti mwana wedha ndakabva nemwana kwandakabva ndauya nemwana wangu pano kana wandida ndine mwana wangu handitika that means wotongondida nemwana iyeye zvakafanana zvese zvawaienda through izvi mai vako vaizviona watiwewo dzimwe nguva vaikutengera hembe negweseri baba vasingazvizivi vaitoba handitika asi vakaramba vakagara nemurume uyu handiti saka tinoti apa watinonyanya kumbotino vana vatinga vasiblemi vese here 50-50 kuti zvazvakainzana because vakachuza murume dhani mwana wavo kana tochi kudii blame ndinovapa vese infact blame yakawanda ndainyanya kuipa mai vangu sandavaregerera ndautaura chokwadi ndakambovavenga but now ndakagwana peace nobva ndavaregerera ndikatogara navo pasi ndikavaudza kuti vakakoshesa marriage kudarika idini ndamo yese kuona muupenyu hwangu zvandiri nhasi is because of you yeah true dai vakakwanisa kundikoshesa amwe dai ndiripa nechimwe nzvimbo chiri nani asi wakazogona kokupedza olevu yekumusha ndakapedza alright saka mai uti mushure mekunge wataura navo makazogona kuti mumende relationship here namai nevaninyina vaya futi vakanga vakakura vachikuvenga vana vababa vaya namai vangu relationship dakutokudzai chokwadi Sis Melly I'm now about 35 years old relationship namai vangu yakutomendeka iko zvino nekuti ndakavo musoro vangu ndakuona kuti she's my mother yeah now handingakwanise kuvarasa but pavakandikanganisira zvichokwadi vakandikanganisira ndimai vangu ndinovada nemwoyo wese but pane pavakandikanganisira muupenyu hwangu pekuti vaipagwa kundikoshesa inini semwana wavo wakazvara ndizvozvo but vakatadza kundikoshesa alright saka mai vako havana mbovera vada kukudza kuti baba vako chebiological father vako vari kupi ndakaudzwa ini ndakakurumidza kuona kuti handisi mwana wepo ndichiri mwana mudiki ndiri nenyaya yetreatmentabatirwo andaita ndobva ndakaudziwa kuti baba vako vari kwakati vanga vasingambogari kure vaigara padhuze nepataigara ndobva ndakatanga kuendeswa kuna baba vangu kunzi ava ndo baba vako ndada grade 3 ndo ndakatanga kuziva baba vangu baba vangu vaivavo baba vezita vekungonzi baba varipo but muupenyu hwangu havana chavakanditira nyangwe sokisi rekupfeka mugumbo nchienda kuchikora vanambogara vanitengera stepmother ndasingatoiwi zvachose kwastepmother just because ngaindikudze Sis Melly mazvarirwo andakaita kwastepmother ndakazvarwa mai ava vachitoripo kudhara zvekuti girlfriend yamitiswa mukunzwisisa zvokuti mai vako vanga vakamitiswa saka mai ava vanga vasingatondini zvachose kwete zvekuti unoita zvokuudzwa neumwe munhu vanga vasingatodi kana kundiona vaitotenda vati nyengo zvikadii papa pangu auye kuzogara ndaingoita zvemaholidays zvekuti holiday yaApril ndongoendawo nokutiwo kumba kwababa vangu but otherwise panga pasina murugare uko kwaitova wese because baba vangu vaitogara vasipo zvachose vaingogara naivo mai vavo nevana vavo vana vacho vanga vasingade kana kundiona nanhasi havandioni nanhasi vana vacho havandioni mai vacho vakazoshaika baba vangu vakazoshaika saka nemasisters ako aini makamuona unozama kuti nditaure navo but unenge uchinatsoona kuti ukuzvinetsa nevanhu vasina basa newe vakasiya zvandambotaura zvaya vakasiya vaudzwa zvavakaudzwa namai vavo vari vapenyu
kutsiremba yangu saka havatondide yangu pakafa baba vangu ndakazoziva kuti baba vangu wafa after 2 weeks vavigwa vatoita manyaradzi vapedza vagovana zvinhu vapedza ndopandakaziva kuti baba vako vakafa yeah. Saka iwewe pachakukola iwewe rikatibvunze let's talk about you now. Iwewe muzvose zvakasangana zvei zvikakura iko zvine zvindofunga wave ne35 wakura you are now mending your relationship namai vako wakazozviregerera here pachako iwe kuti no I have forgiven myself you have already obviously have forgiven your mom antika and have you forgiven baba ava zvisakwende kuti muite relationship aiwa kungoti kune vana vaningina vako variko ikoko vakasiwa namai vako ikoko just kungoti uite move on uite peace noupenyu wako zvonesa sisimela ndinodokudza nhema kuti ukatanga kudisturbe upenyu uri less than 5 years kuzosvika usvike form 3 ubve paform 3 papo uchigara mudzimba dzevanhu kuti uzonyatsodzo upenyu ndopaunofanirwa kutanga kuita kubuildiwa ipapo sisimeli but wangu ndopawakaputsika ipapo saka ini upenyu hwangu kanyangwe marelationships angu chaicho andozosangana nawo muupenyu ka handigone kumakipa zvakanaka because you're still bitter. Foundation. You are still bitter about what happened kumasuro. Very bitter. All right. So iwewe waraiti nyaya kuti ainzwa kola unoda here kubatsirikana necounseling from professional counselors. Unokwaniri ndikuba ndine kwandinoenda for counseling but kana kune kwamunokwanisawo kuendesa I accept. Vatinavo panapa isusu vanokubatsira zvavo mobatsirana pafoni papa munongochinjana namba dzenyu pawhatsapp moita masessions enyu pawhatsapp ipapa muchitaurirana muchididi because vanenge vari kunzvimbowo dziri kure so that iwewe you find closure and you find peace in your heart and you be able to have a relationship because at 35 are you not married? I'm married. Uri married but nemurume ndofunga ihondo kumba ikoko kunenge uchingori nehasha chete. Yes, dzimenguva unenge uchinatsoona kuti apa womurume hana mhosva ndini ndatova problem because zvimwe zvinhu zvaunenge uchiita iwe unenge uchifunga kuti uri kuzviprotecta but uri kuzviprotecta pachinhu chasikafanirwa kunge uchizviprotecta because nguva dzangu zhinji dzainguva dzekuzviprotecta kubva tichikura ndaifanirwa kungofunga kuti ndichimuka nhasi ndiri kusangana nei saka kuti unatsogara murelationship yekuti nemurume munyatsogarisana zvakanaka kana zvinonetsa asi first marriage yako kana kuti second marriage? Second marriage yekutanga yakaputsika nekuda kwemaenga issues iwaya nebitterness. Yes. Yeah. All right, Kola. Thank you very much. Ndikuziya kuti ndiwani ndandisingaziye nyaya yako funge sorry zvako ndosimbona ma-comments unoza sometimes kana uchingotamba nevanhu uchingodhila nevanhu unongogona ngona kuti ma-comments emunhu uyu something is wrong but unongosakwanisa kuona kuti chii ndaiona hangu dzimwe nguva makwedu kwatinosangana kuya uko ndaiona ma-comments dzimwe nguva but ndainyatsoshaya kuziva kuti chii kuti ndikusvikire zvendibvunza kuti are you okay ndaikuti pamwe ndo zvauri but now I understand where you are coming from. I understand now that you have said it iri pawhatsapp my day ndakunyatsoziva kuti chii chinokonzeresa kuti umboita zvaunoita zvezvo macomments aunonyora mamwe mazerafa aunokanda and things like that but anyway ndichakubata after this live then ndokuita hook up iwe ramba uchienda kucounseling kwauri kuenda ikoko andika and then ndokupawo vamwe vatinavo pano maprofessional counselors vatinavo pano andika then imo vokubatsira zvakare handiti wozongotwawo progress kuti wawanawo here zvichikubatsira kana tiri kudi but so far kune vese vakaenda kumacounselings atiri kurefer kune vanhu ava vose they are so happy ndine mamessages ekuti ndichaposta pano pagrupu vari kufara vamwe vatokangana vamwe vatokutoti ndakuwanawo hope mazuva ano and I believe kuti pane macounselors anobatsira pano paSis Melly's Diaries akamirira izvozvo varimo macomments umu vari kuona zvavo vakanyarara handitika so I'll get back to you then ndokuita contact navo mubatsirana pafoni ndimi munozoronga kuti munozviita sei. Thank you very much for sharing your story with us. It's a very sad story. Thank you my sister, bless you. Right, okay. Right. Makoza acho asi kupera kupinda andisanga tombokomenta rega iti chingwe tangodaira vatauro nyaya makadiko Kola. Hello. Hello Kola muri sei?
Maripo Makadios Sis Melly. Ndiri right. Zvakanakisisa stereki. Alright. Eninya yangu iri pakudai so. When it comes to kudamana asiri wako wawana ripo kana kuti chi. Vanhu ava it doesn't matter kuti munhu akaendesa mai vako kana kuti wo wazvarwa kunze. Inini pachangu inini what happened? Mai vangu was married. Mai nini vanga vari girlfriend. Vari girlfriend kudaro. Vakabva vazoita nhumbu and at the same time mama vangu vakabva vaita nhumbu yelast born yedu. Saka vaita nhumbu handizivo zvakazoitika. Mama vangu vakazorambiwa vane nhumbu. Mai nini vachibva vazouya. Isusu takamboenda kunogara kwana mama. Then pandanga ndakutanga chikoro inini hanzvadzi yangu inonditeera yaida kutanga futi crash. Takatendeswa kuna baba vangu vakabva vati ngavauye kuno since ivo vanga vachigara pachikoro vachidzidzisa. Then takabva taenda kusaidi kwababa ndokwamai nini vanga vatoko vanga vazonochata even muchato wekukoti uyo wekudzika midzi. Saka taenda ikoko kuna mai nini zvinhu zvaiitika ikoko Sis Melly I don't know. Munazoti mai nini vangu she wasn't good kwatiri isusu. Munhu uyoyo wekuti aiti abuse nemawords zvazvekuti mama venyu vanoroya. Vari kutoda kutoti ndirambane nababa venyu pano vachitaura zvakawanda. And munozati baba vangu so vaiti kana tikavaudza nyaya zvekuti ndediwonai guvhu rangu ndakuvara mai nini vanga vachinditsvinya nanhasi ndakura but I still have my marks paguvhu pangu. Ndakatokura ndichinzi ndine problem yemudumbu but wanga usiri mudumbu ndinotori neproblem yeguvhu even up to now zvekuti rikatanga kurwadza ndinotadza kusimuka. Hanzvadzi yangu pane rimwe day rekuti akapinda mutoilet kuchikoro kwataigara kwakuri kumusha bva adonhedzera slippers rake munhingirikini mutoilet mablay toilet ayi adonhedzera vakamuti tora bhutsu iyoyo ndoda kuiona. Mwana akaredza bhutsu akazara tsvina mwiri wese kuzara tsvina yemutoilet inopindwa nemunhu wese. Baba vangu vadzoka vachiudzwa mwana akazara tsvina kudaro zvikanzi mwana wenyu handisuziva kuti anga achiitei mutoilet uyu anga achitopinda mutoilet zvakachitoita kuredza tsvina. Mwana kuda kuedza kuexplaina kuti aiyewa ndanga achida kutora bhutsu yangu mai nini wanga abva atanga kurohwa. Baba vangu kutotora kamera kutoti rega ndikutore mapicture ndikozokuratidza kana wakura but mwana uyu anga ari mudiki anga ane 4 years. Baba vangu asitomborina kana basa nazvo. Inini wacho taiabhuswa zvazvekuti inini ndandine problem yekubuda mututu usiku. Ndaiti ndikamuka magumbezi akazara zvekurohwa zviya. Baba vasipo kana vadzoka zvaita kunge asi naivo baba vane mashoko avaitotaura kuti mai venyu imimi vanoroya vari kuda kutoti nditorambana nemukadzi wangu kana kuti vanoda kundiuraya. Saka ati amuchadzokere futi kutobvisa dhimoni rebitterness. Ndandiri munhu yayo wekuti kana munhu akanditadzira ndikati handitauri newe for you ndinonyarara chero pakaita situation yekuti tinofanira kutaura ndaizvimanikidzira kuti I will never talk to this person but ndinotenda Mwari zvangu kuti now hazvisisina kudaro but ivo up to now havasati vane mwoyo wekutida up to now even vana vavo chaivo I don't know kuti vakazova kudzo but handitorina kana nhamba dzavo kana kutoziva kuti vari sei. Naneno handitorina basa nazvo. Ndakangozviudza kuti I'm gonna live my life. Even baba vangu chaivo havatorina basa nazvo kana kuti vazive kuti uri sei upenyu huri sei havanei nazvo.
ndorangarira pane rimwe dhera ndakambosendera rababa vangu message. I think I was turning 30 pandati hai father ndobva vangoti hai zvikanzi ndikati hello kola hello ya vanhu vari kufona ka vari kudisturba zveshuwa kola hello right regai ndimudrope then ndomufonera back right guys kanzi mutai macalls pana mukomana ari kufona ari kuti ndiri kutsvagawo help andika I'll call you back imbomirai guys kana mumwe munhu ari palive ka achitaura nyaya yake imbomirai kudisturba nemacalls handiti ukangoona ndakudropa call yako I'll get back to you kana vanenge vafona vapedza then todzwa nyaya yako pane mukomana ati please ndodawo kubatsirwa tinokubatsira chimbomira titange tapedza nevanhu vanenge varipo legai timbotsvagana nakola watadonhedza apa tinzwe kuti zvakamira sei because nyaya yake atatoita hameno zvaitika ivavo right all right ya pakaipa yelo sorry ndambokudropa because yanga yakuita wanga uchidisturba navanhu vanga vachifona saka ndasinganyatsokunzwa zvakanaka yanga kuita kunge watiza network alright tienderera mberi yako nestori yako saka munozati ndatokura ka pandakazotanga kunoti zvishuwa mai ava vandide zvishuwa ndakaenda pachikoro pavo pavaidzidzisa ndichitova kutongovaonawo zvangu ndichipfuura ndatoona vamwe ticha vavaitofamba navo ndatovamhoresa vese saka ndofunga munhu uya vanga vainaye akasara akavabvunza kuti ndiani wenyu pasvikanzi mwana womurume wangu akangomitisawo somewhere tisati tasangana then vadaro she didn't know kuti munhu uya wavaitaura vanga ari tete vamaiguru vangu kwavanga vakaroorwa so ndakazoenda mumba kwamaiguru vangu mai vaivemva vati imi mwana uyu ndakambomuona somewhere vakatoka makamuona kupi vataura svikanzi maybe angaenda kunoona mainini vake svikanzi mainini vake vamaiguru vatanga kutovatsanangurira what happened svikanzi kuenda vachinyepa kudaro vakatonditi hanzi mwana wekumitisiwa uyu hameno zvakawanda zvavakatotaura saka ndopandakaona kuti mai ava vatondide zvachose saka ini kubva ipapo ndakangosiyanawo nazvo but zvinhu zviya zvinodisturba even now kuti ndide munhu kumuda nemwoyo wangu wese ka it's very hard I can't trust munhu nenyaya iyoyo ende ndiri munhu yayo wekuti kana ndatogumbuka kana ndisingachatode chinhu handichatode zvekunyarara zvakapera dhimoni rekunyarara rebhitanesi rakapera rekuti ndaiti quindi zvakapera but inyaya yekuti hanzi stepmother hazvina kuti munhu uyu mwana uyu anga ari mwana wekuti aurwa kusaidi uko akaunzwa pamba kana kuti mwana wawana uripo munhu anenge agara nemwoyo wake ko baba pawaizama kutaura nababa wakambozama kutaura nababa wako here baba kuzama kutaura navo vaitokudze kuti siyanai neni ndikurangarira kuti pane pakamboitwa pati kuchikoro kwavaidzidzisa kwaitwa maend of year party ndakambotsikwa gumbo rangu ndikatsemuka nzwara nzwara iyo yakaita unge ichaora vasi vaitovepo ivo baba vangu chaivo vandinoti baba hapana kana zvovaimboita ndakatozopona nekuisa sauti yandaiisa kusvikira gumbo iroro riome but rinenge rakatoita nearly 3 months nzwara iyo isina kupora uchiti ukada kutaura navo vaiti siyanai neni mai venyu vanoda kutondiuraya hameno kuti vaizviwana kupi inini mama wangu kutaura chokwadika mama wangu munhu uyayo wekuti
anga asingatsiki kana pamasowe kana pamuprofita chaipo. Muna izviti Mwari zvavakati zvichava zvokuti dai ava munhu wekuti akaida kushingirira imba yake kuti vadzokerane, maybe dai vakaitawo zvinoita vamweka vangadai vakadzokerana, but havana kuda kudaro. Saka iko zvino izvi baba vako vari kupi? Variko kuZimbabwe ku, but even now havana basa nesu, ndo zvazviri. Kune vamwe vana vamaini nava variko apa? Kune vamwe vana vekutoti inini vana vamai vangu vakatotadza kana kuenda kumakoleji vachinzi hapana mari nekuti ava vanenge vachida kuendawo kuchikoro. Isusu hatina basi, ava ndo vane basi. Saka iko zvino makura kudai so relationship yenyu nababa venyu iri sei? Zvakangodaro still? Zvakangodaro. Munoziva kuti Sis Melly pane pamwe pekuti unotoedza kuti muri sei father, muri sei kodedi, how are you? But unotoona kuti uri kumanikidza munhu, unomusendera message nhasi yozopindurwa after 3 weeks, but munhu anenge achitopinda online achibuda. Saka zvinhu zvekuti unopedzisira wakungorarama sezvazviri uchiti ini ndakura ini, I have to live my life. Hazvina zvazvinonditadzisa. Yeah. But ikapa kuzororwa kana makuda kuzororwa manje baba vakava nevanozodiwa apa. Ndakatororwa inini ende vakatochaja mari, vakatotora mari. Baba ivavo. Pakuchaja, ndaifunga kuti pakuchajwa kwemari vachangochaja mari vakamira sababa vagosarenda mari kuna nasekuru vangu. But havana kudaro. Mai vangu zvavo vakashaya kudhara ndichitosati ndatombosvika form 3. But ndaifunga kuti vachasarenda mari kuna nasekuru, but havana kudaro ende vanasekuru vakangoti sei vakadaro. Saka wakambozama kuna nababa uko kuna were vana vatete vanzvadzana baba kana mbuya baba mai vababa vekuti mumboenda kuti munotaura navo kuti vaonese budhi vavo kana kuti mwana wavo kuti ndo zviri kuitika izvi? Zvinhu zvacho Sis Melly hazvitonzwisisike. Kwana baba uko vanhu vacho hakusisina vanhu, ende vanhu vacho vamwe vacho vanenge variko unotongoona kuti zvinhu zvacho ini ndingori I think macousins angu vana vabankuru vangu vandinowirirana navo, ivavo tinowirirana. Kozoitawo vamwe vekuti nenyaya yekuti hatina kukurirako kuti tinyatsowirirana, ndeamahai momo mafamily group. Ndakatozocreata family group ndichida kuti ndione hama dzangu zvekuti titaurewo. I know them, but ndakatocreata family group rekuti vanhu tipote tichitaura. Ende zviri kuita vanhu vanopota vachitaura imomo, but zvababa nemacousins, yes we can talk. Ende ivo vana vababa vangu ava vakazoitwa namainini ndakatovaedha mugroup, and guess what, vese vakabuda mugroup. Havana kana kuda kuteerera kuti uda kuzama kuti mapindire emugroup kana kuti yes, hakuna anotoda kana kutonzwa, they just do their own things kunze uku. Maybe handizivi hangu pamamai vavo pane zvavanovaudza, ina handina hangu basa naso because ndakura ini handisina basa naso. Pane question panapa hanzi ndikubvunze kuti how are the other siblings? Hanzi Sis Melly, may you ask caller how her other sibling is at present after the abuse he experienced? Akaroberwa nema uyoyo. Uyo ari right, but character yake even inini pachangu handizivi kuti munhu akaita sei, because dzimwe nguva even kuda kumutsiura munhu asingatsiurike. Yes, anozviitira zvinhu zvake, is okay, but munhu iyoyo kusiti hatsiuriki. Ini ndiri muhombe pari, munhu iyoyo asingatsiuriki wekuti ukamudza kuti usadaro kana kuti zvinhu zvawaita izvo hazviite, amva atokubhloka ipapo. I think andori nema-anger issues, hatsiurike zvachose. How old is he now? And, now he is 27. Ava murume mukuru wao. Asi iwo unombozama kuti utaure naye here, umbogara kutaura naye mutaridze kuti anofanira kutsvaga counseling kana kutsvaga batsiro kune vamwe vanhu? Handinombozvifunga izvozvo, ini ndatozozvifunga ndakutonzwa nyaya dzevamwe vanhu vachitaura palive. Yeah, I think it's important kuti semwana wamai vako imbogara naye pasi umuzoti ona kahanzvadzika
unetori ne-anger issues because even if ari married here iye zvinezvi amarried atoni mwana wake nokuti ukazonyatsoda kutsvaga dhipa maybe kune muroora wako maiguru wako mukadzi wake pamwe kumbako kunotori nechimoto chekuti anonzi anonzarwo she said so handiti waona manje haade kuudzwa chinhu anenge ari controlling anenge ari munhu anogara ari pamusoro pezvinhu zvese because of maissues akasangana nawo. So if you want to help mwana mai vako iwewe sasisi you go to your brother anzvanzi ndoda timbotaura tiri one on one makuriro wakaita ndo makuriro andakaita we know background takakura sei ndozvisiva ende takura kuda takangoita kunge as if hapana chakaitika paupenyu hwedu but truly speaking takasangana nezvinhu zvakaoma hatina kumbobvera tatsvaga help handika less go timbonotsvagawo help kuna mwana anogona kutibatsira handiona because marriage yake inogona kusalasta handiona mukadzi ari pesera ave abusive mukadzi kurova kana kuuraya chaiko chaiko akungofunga kuti vakadzisira handiona so ukataura naye at least unokwanisa kumuconvinsa iwewe moenda kucounseling mese handika motaurirwa navo mese unfortunately haasi pano deanga ari pano chete vanhu vechirume vanonetsa kuti tingoti bvu taingomutsvagira free counseling ipo pano zvisina kuti munobhadhariswa mazimari kana kuti chi handiona then ende inenge itori zvinenge zviri private hapana kana ndombozva chichiri kuitika mega muchitaurira muchita chigroup chenyu kana chiwhatsapp group chenyu muchikanseliwa iko kuseri kusvikira maita bho azivi kuti mukadzi anorespectwa because handifungi kuti right now is ane respect nemukadzi wake nenyaya haatorina zvishuwaka exactly nekuda kwezvinhu zvakasangana nazvo handitiwaona. So sometimes zvatinokura tichiona vana mai vedu vachiitwa nana baba vedu kana uine vana vakomana handitimaona ndoda kukuudzai vasikana mukazvitora you for granted but ndo reality of life vana vako vakomana zvaunoona uchiitwa iwewe nemurume wako kana baba vavo ndo the same way vachanotreata nayo vakadzi vavo vanotofunga kuti ndo zvinoitwa kuvakadzi anenge asina kana chinhu hana kana basa naupenyu hana kana basa nechii chinokaita mukadzi iye hataure chinhu habvumidze kubvoisa chinhu inge chingori kuti gumbo rinotsika pano nderangu chete because ndo zvakakura achiona achito kunani kuna mai vake handiti mazviona saka we need exactly saka tinoda kuti tibatsirane panapa guys kuti muzive kuti even zvinhu zvatinoita pamafacebook apa zvatinoita pamafacebook ipapa pamafacebook ndo panotambira sereka handitika muzvizive kuti zvinotori neimpact kune vana vedu vachazouya tichisustarizayina handimaona tabva pafacebook apa tikuchemberaka one day ndichafuma ndakati ndakubva panapa handisisipo vana vaisamba taive navo havasisipo pamatv mazivano handiona taive nevamwe vanhu vakawanda toziva namukadota vakashayika vana parafini vakashayika generation ikukura mwana wako kusvika pakuona zvataiita isusu vana mai pano pamafacebook apa handimaona vamwe hatisi maghost handimaona unenge une fesi yako izvo zvinotoita impact pakati paupenyu hwemwana wako kuti saka ndo zvavaiita izvi saka pamwe ndo zvinoitwa handimaona kana waipopota chingozikava nekupopota nekupenga every day unongoona mwana wako kunongonzi pamwe unenge wafa ako laki racho handiona but unenge watosiyira mwana wako zvinhu zvakato mwana anenge akungopopota achiti ndaingoona mai vangu vachidaro ndo zvinotoitwa handimaona so sure sisimele because inini ndotanyatsoona because pakasiyana vabereki vangu I think I was 5 by that time ende zvinhu zvakaitika izvozvo I don't know kuti chii baba vangu chii changa chaitika kuti vanga vapossessed or what because vakauya vasina kupfeka sheti vakapfeka trousers vakaisa sheti muhomwe yekumashure I still remember even vision racho ndabva rabva ratobuda now but I was 5 vakasvika vakabata danda vakangopinda mukicheni vakasvika vachipfuura tese takagara panze mva vapinda mukicheni sekuru vangu vaigeza vasvika vachipinda mukicheni vakangosvika vanomhoresa mama vangu vachibika vakangosvika vachitanga kurova mama vangu papari paholiday apa tiri kumusha vakatanga kurova mama vangu zvekuti amen moza kuti vakavarova zvekuti mama vangu vakabuda vachimhanya zvino zvekuti vaida kutizira kumba kwamaiguru saka vakabva vapinda nemumunda uyayo nembambaira ndinoziva mbambaira kana dzatandira so dzinobata unogona kuhako ukadonha mama vangu vakadonha vakarohwa mama zvekuyerera ropa vakati zii kunyarara saka even now I'm sorry shame
So 10 days, I understand what you are saying, right? But look at it, majority yevana vakadaro antika ubvunza background yavo uone, just ask the background unyatsoona majority yevana plus 10 days unogona kufunga kuti hanzi magreat brothers vari kufunga kuti magreat brothers akuzimbira vakadzika because you don't know what is deeper, what is happening zviri deeper mukati meupenyu wedzimba dzavo. If you are to go deeper, remember ndikarohwa inini, there's no way I can ever come and tell you kuti ndarohwa pano imi muchindiona nechikuti simeli vari happy ende vanoresponda nemurume wavo handimaona, but pamwe ndinenge ndichirohwa and it only after you have spoken to me ndabvura mwoyo wangu ndopanokwanisa kuzounderstandeka kuti kono zvomuri kusangana zvikoingawani munenge makangoita kunge muri bhobo handiwaona kuinga munge muri bho. So do not be fooled in outside appearance. 10 days, you are a very clever brother handika imbobvunza vakadzi vavo nyatsonzwa kunza uku kuva vanhu vanoabhuswa ivava vakava vakadzi vanorespekta vakadzi kuti chaungachiona kunzoko agoita rudo agodi but kana vave mumba soka mugehena kana vave 2 rinenge rava gehena asi kuvanhu masoi vanhu zvokuti mukadzi akataura kuti ndizvandinoda baba vakava vanhu vanotorambira murume yekuti hazviite unomunyepera ende abuse zvinhu zvatokutaura izvi izvi hasisi kuva rume chete even kuvakadzi zviriko handika kana uri mai mumba vanenge vachingopopota muzati mira ndikupe a very good example ikola achireleasa zviri pamwoyo pake achichema andiona 10 days kana ndiri mai vakaroorwa vanoita zvichifambi indine murume wangu kumba ndine vana vasikana handika first born inenge ichita 21 years iri 21 handitika second born handiti ine 18 years handi asi vachiziva kuti mai vedu vanoita gumbo panze handiti maona unofunga kuti mwana yeye mangwana ndikatanga kuona kuti anesa nekuita zvikomba mangwana ndikamudza kuti zvakaipa anonditeerera here haanganditeereri anokudza kuti aiwa munganditauri zvodanzi wakangoita zvemaboyfriends kana kuti ndavatepi because imi ndozvamunoita kana baba vasipo handiona ende iwe wacho wega ungatomudzi kuti ndozvandotoisiyana nazvo because anditongogona kutokupindura kuti imi ndoyamunotamba 1 kana baba vasipo handiwazvona saka hatisi kuti tikuataka varume 10 days ndibatei mundibatisei ipapo zviri both sides. Ndikaita chihure vana vachiona vasikana vangu vasikana vachiona handika vanotokura vachizifunga kuti no murume anoitwa anochitwa anotongochitwa ndo zvitoripo ndo gemu racho chero kwaanonoroorwaka sekuliyo icharamba iripo umbozozvitarisisa unyatsoona in the long run unotodaidzwa kunzi uyai kuno chero wachembera mwana akabatwa ine chikomba kana takabatirwa mameseji kana yakadi akaona mai vachizviita vana ava they copy parental lifestyle nezvonesiwa bereki antiwaona saka zviri both sides izvi kana doro vana vangu vachingondiona kuti mai vangu vanodhakwa zvekundiradza ndikataka kudhakwa ndinoya munomba ndoimba ndorutsa ndovata pasi ndodii vana vangu at a very early stage vanotanga kutoti doro iroro ndisipo kana kuti ndakarara vachitorawo vachikutura tudoro tuya vachimwawo handiona vachitestawo vari kuzvola kuna mai vavo because kazhinji tinowanza funga zvotona mai vedu zvakanaka zvese hatifungi kuti kune zvinhu zvotona mai vedu zvakaipa handiona to the extent yekuti mwana yepa anokuraka anotanga futi kuabhuza futi doro handiona nekuda kuti aiona mai vake vachidi vachiabhuza doro handiti wazviona so ndozvandirizama kuti ndiyasonzisana ipapo enderako mberi kole. Ya saka ipapo vakarova mama zvekuti mama wakasvika pakudonha pasi vakatanga kuerera ropa mungoziva zvekumusha zvekuti kune kusina zvekuti madedzi ambulensi vanhu vanotanga kudira munhu migomo yemvura zvezvekuti migomo yemvura vanhu vachidira munhu kuti amuke mama wangu ndopa vakazomuka ipapo ndopa vakazoseparata ipapo because mama wangu vanga vasisazive reason yekuti vari kuroverwe apa she was 3 months pregnant. Masati up to now even relationship ndikangona sekuti munhu akundichita nditika ndinobva zvinobva zvandipa fear yekuti let me leave this ndikatongotanga kususpecta kuti this person is cheating on me ndobva ndatoti no let me leave this ndinokasika kuti no rega ndisiyane nazvo because zvinhu zviya zviya zvinotanga kudzoka mumind mangu what happened to my mother all those things zvinotanga kudzoka kuti what if I have fear even now I have fear yekuti what if even anything chandinoita ndinongowa nemadouts ekuti kokana zvikaenda nepamwe everything chandinoita nendichingoti what if
I can't even love munhu nemoyo wangu wese because ndine fear yekudisappointwa. That kind of thing azvibude mupfungwa dzangu. Even now pandatozvitaura ndobva ndatotanga, nyangwe baba vangu nandamboti ndavaregerera ka, ndobva ndatotanga kunzwa karuvengo kaya futi kachidzoka. Even ndikatobata mari chaiko ndichiti let me send him his parent, nyangwe achishanda zvavo ka, rega ndingovapawo mari kungoti Daddy, this is for you. Ndikatongofunga izvozvo handitoite zvachose. Antimazviona you guys, mantimazviona zvandakuudzai kuti zvinoita impact yakaita sei kuvana. Antimazviona kuti zvine impact yakaita sei kuvana. So I wish kuti ka maudza maprograms akafanana neana yaka ndoatingadei tisvika kana kuma 3000 chaiko chaiko, so that people learns. But dei tanga tikutaura makuhwa panapa ka, dei tiri amene kuti pari kutukwa munhu panapa ka, dei tiri 4000. We tend to forget kuti tine umwe upenyu tinorama after vanhu vapedza kutukana. Antimona tine vana vacho vanoda kurerwa after vapedza kutukana. Ipo pano hakuna munhu anotanzi ndinogona, but vanhu vanoshare mazano vachibatsirana kuti uye akabhotaura zvakati, saka inini rega ndipindewo neengule yakati, rega nditorewo zvaakaita ndidai so kuti upenyu hwevana vangu huite zviri nani. But hatina nguva yachona. Ndofunga muri kuzozviona kuti Kola up to izvi achitaura right now she's still bitter. Asati atombo kuvaregera kuti ari kuda kuvaregera kuti ati kurei ndingangoti ndovaregerera, but mukati make guys you can actually hear kuti she's still bitter. Antimazviona. So right nei Kola iko zvino izvi iwewe nemurume wako, how is your relationship? Takadivorsa kudhara isu patakauya kuno kuSouth Africa akabva adanana nemukadzi wemunomu. Ini ndandisipo zvangu, but that's what happened. Sakabva tasiyana because iye anga kuda. But pawanga uchigara naye muchirikadzi nemurume wangu wasingaite maissues here kuti waingoti chero akangoti iwe wototi kana kakuvhunduka kana akakutya kana akachii kuti ndorohwa zvangu zvaitika pa. I was having that kind of fear sokuti ndaiti kana iyewo futi munhu uyo yanga ane ameno kuti ndingati aita akanyarara anongoti kwinti. Saka inini nekuti kwinti ikoko ndebva ndatotya even kumutanga ndichiti kana ndikamutanga pakazoitika zvimwe kana kuti akandirova. That kind of fear ndebva ndangonyararawo, but it wasn't easy. It wasn't easy. Yeah, right. Yeah, pakaipa. So iwewe right now, can you say kuti you are okay now? I can't say I'm okay when it comes to that. I don't know. I think ndotoda munhu wekuti ndinotaura naye wekuti I don't know. All right. So all right. No. My relationship manje ka. Ndinotosira izvozvo sekuti munhu akangondichita or I'm not patient and andina patient bekumirira kuti munhu uyu zvinogona enda nepamwe. What if munhu uyu pamwe anga achingotambawo kana kuti vanga vachingotamba kana kuti chizvezvo kumirira zvinoita vamwe vanhu kuti rega ndingosiya ndozvazvinoita varume. I'm not like that. Alright. Saka unodawo kubatsirwa here munhu kutaura naye, unodawo here tikupe munhu kutaura naye? Tinavo vakawanda panapa vari professional futi kwete vekunyepa. Yeah. Alright. So zvatichaita ona number dzangu dzisiri idzi, unosendera message handiti wongoti ndini kola uya message like papa after the show ndini kola uya akutsvaga rubatsiro, so that ndokuita hook up nani neumwe counselor anditika anokwanisa kuti utaure naye unyatso kuregedzera zviri pamwoyo pako uchitaura naye achikuteerera muchitaurirana muchikusvikira wanyatsonzwa kuti uripo. But usakanganawo futi mwana wamai vako mukomana uyu, because wouldn't want futi remember ane mukadzi wari kugara naye mukadzi wake. Hatisi kuda kuti mwana wevanhu futi mangwana akapazomuka paine something nekuda kuzvinhu zvaiona baba venyu achisvitira mai venyu antoona. Saka kana zvichiitawo futi newe ita kuti unotaura nemwana wamai vako. I think you are the best person wekuti anogona kuteera right now aendewo kunotsvaga rubatsiro antoona, because varume vane pride kungomuti jana kuzati nditori boy ndiri right, but maybe ukamusvikira nemwe angle antoona munogona kuita group renyu muri 3 ndiri mobatsirikana motaura you let out everything zviri pamwoyo penyu. Handichiwaona handitimazviona wakatomudza kuti achade mukadzi kanzi nereason kuti achade mukadzi ndei handiti matozviona zvatotanga akutoti handidi mukadzi
animaona because handidi zvokunetswa handidi zvosina nebasa rese handimaona zvatotanga saka anoda rubatsiro handitika please try to talk to him kana zvichiita munhu andokupai mongeta whatsapp group renyu muri 3 makadaro then mobatsirikana handika zvokuti mukadzi usakurumidza kubvumira kuti mukadzi arambwe asina chakanganisa ingoti ngatimboita zvokuti tibatsirikane tiwane hope first then tozotangira ipapo mukadzi ngamboramba naye handiti Thank you very much, Kola, for opening up. Thank you very much. I can see my comments anu akwanda vakutaura kuti vedu weka ini ndakutochema umakati BP yangu yakwira ndakuto anzi na Teresa BP yangu yakwira wanted to call but I can't. I am now so emotional. I have realized that ndakakura na momzi wangu ndisiri bitter like I am to every stepmom. To every stepmom. Ukaita chakanaka unenge wazviitira ukaita chakaipa unenge wazviitira andimaona icomment yandapina iyo yanyorwa nomwari macomments. So thank you very much for opening up Heidi rega tinzwe vamwe but usakanga nokunsendera message anditi okay so that ndobva ndakuita ukapa. Thank you very much. I think macounselors ayatinawo nhasi basa muchambopinda basa rekubatsira vedu makabatsirwa. It's a calling to be a social worker kana to be a counselor. hazvingoiti nje kuti unongoti nje munoza kuti mumwe munhu akangouya kana usina calling yacho akatanga kudza nhamo dzake unotovata kudai because hazvisi mauri. handiti ngatibatsiranei kuti tibatsire vamwe vana kunzoku vari kutambura, vamwe vakadzi vari kutambura, vamwe varume vari kutambura kunzoku. handimona vasina kukwanisa vamwe they cannot afford mari dzekuti vaende kumaclinics kuti vanotsva counseling idzodzi kumaclinics emacounseling zayo handimoona. So if you are a counselor and you know kuti you are a professional counselor you can help handiti please ndinawo zvangu but I think number yevanhu vari pano yati kurei vari kuda rubatsiro handimoona zvokuti zvinogona kuvatiremerei saini. Right, we have another caller calling again. Caller, hello. Hello, caller. Muri say? Sis Melly. Did you write? Yakanaka singaite Sis Melly but now programming yadzosa my memories ezvakaitika mo. I can relate nemakola ambofona zvakaoma Sis Melly. Dai vabereki taikwanisa kuti by all means tinokwanisa kuchengetedza vana vedu. Izvi zvekuti mumwe mwana akura uku mumwe akura uku zvakaoma. Inini I both Sis Melly. Stepmother na stepfather. But at the same time hakuna kwandaikwanisa kugara kwese saka ndikazopedzera ndakukura nehama ndichiti apa ndabva ndichitarisa kuna ndimbokudza stepmother vangu. Stepmother vangu vakasangana nababa vangu inini ndatova kudhara zvezvekuti munhu aiziva kuti chii ndiri but baba vangu vanga vaseparate namai vangu kare. Saka kumba kwavo ndaienda kumaholidays temi iyoyo vanga vachinana tu vakazomuvha avo overseas vakanogara but time yacho iyoyo Sis Melly yakaimboenda kumaholidays munhu iyoyo akuti aipretenda aigona kupretenda zvisingaite zvekuti vamwe vese mumhuri family especially like kuside kwadad vaitoti munhu akaita se akanaka mwoyo but inini pane zvimwe zvinhu zvokuti munhu anenge achiita zvinotadza kunzwisisa netumakomenti kuti munhu akamsei. One incident inonibata Sis Melly even now ndatokura ndakuma-mid-30s but ndakazvifunga I'm so bitter ndine incident iyoyo. Ndakaenda kumba kwavo ipapo baba vangu vangutomuvha overseas ndo vakatanga kuenda iye muvha vasara tiri kuZimbabwe. Melly ndakaenda kuholiday. Ndaenda kuholiday one day zvikanzi undiperekedze kubasa. Vaindisiya ndiri grade 7 ndakuenda form 1 holiday 7 zvikanzi time yacho ina ndiri paholiday vaitora maid achienda naye kubasa. Ndini ndisati ndichita zvisangwa nezimba rakakura Sis Melly. Apo ndiri time ndini ndaiita zvese ofiti ini nhamo handazvijaira nenyaya yekuti wambokura muvanhu
zvibasa izvo Okay. nemuchiuno chako. Alright, anziwedzera volume mbijana kola. Anziwedzera volume mbijana. Ndawedzera Sis Melly. Yeah, alright, yeah, takunzwa. Saka taenda kubasa kupaya Sis Melly. Makundinzwa? Tikukunzwa. Ndaenda kubasa kwangu namaid vaburitswa vakuyomwe mukadzi zvikanzi apa nditete vako ndozvavakanditete mukadzi uyo anditonzi zvikanzi kadzi yababa wako akati asina nguva zvikanzi une mukomana here ndikati mama ndiri grade 7 ndikati handina mukomana ini ndinototiza vakomana ndinotya zvikanzi zvoni tikuda kukutarisa tione kuti uchiri musikana here akati kutitarisa tinonoti ndichiri musikana ndanzi tione kuti hausati wakuita zvevakomana wakurara nevakomana ndikati handine nanditozivi kuti urara nemukomana kuita sei Sis Melly ndakanzi bvisa blouse ndabvisa zvikanzi bvisa sketi ndakabvisa zvikanzi bvisa pants Sis Melly muzevhek slave trade pacontract interview kunzi unenge uchinzitenderera zveslave vachida kutenga munhu ndozvandakaitwa muofisi kutanga kunditenderedza vandorariswa pasi natete vaivai Sis Melly ndigovhurwa zasukwa vachiisa chigunwe ivo varipo madza vangu Ndadona zveshuwa rekayadone. Yeah, stepmother vachisa mwana chigumwe. Naimi, kwakuri kuzama kuita sei Naimi? Kwakuri kuzama kuita sei? Kisa mwana chigumwe. Yeah. Right. We have another caller calling as well. You get it, gamchire ish. Hello. Yes, Rurana. Debi ako. I'm good, and how are you? I'm fine. Sorry, can you hear me well? Not very well. Can you please up your volume a little bit? Take it off. Okay. Okay. Yeah. I just wanted to say, you know, when you've got stepmothers, I had a horrible stepmother, and I was an only child. Hold on, Ramai. Hold on. Right. I think you can all see, you can all hear, guys. This is Ramai on the line, and Sandawana. I've never seen any nasty comments yet, but let me just say this before they start. Right, guys. This is not Mvengi. You don't like Ramai. You like Ramai. Keep your opinion to yourself. Right? She is here just like anybody else. She is sharing a story just like anybody else. Right? She's not here as Munwe politics or whatever. She's here as Ramai. Please respect her. Please, before you start, if you hate Ramai, you rather, just go somewhere else. When she's done, you can come back. Or you just, don't comment. Because if I'm going to see any negative comment, I'll just block you. Period. This is we want people to heal. We want people to let out whatever is inside their hearts, whatever that they've been carrying for years. We want them to let them out and heal. So they can never do that if they go and review the life and see negative comments. Right? And I'll be allowing you guys to put negative comments. So, It doesn't bother me. No. I personally, it bothers me. It bothers me. So I'm just telling them before they start. All right. You can go ahead, Ramai. Okay. When you're on your own, right, and you've got a horrible stepmother, I've had all the abuse. I mean, when people insult me, they don't know what they're insulting, to be fair.
right? I was a person who, when I was sleeping, I didn't know who was going to come and abuse me. I had my ear torn up as a child and everything else. But you know what? I mean, there's a God out there, and God makes you an example of certain things. When you have gone through a lot of what I call challenges in your life, it makes you a better person. It makes you honest to the core. And I think when I look now, I've got 2 stepchildren. Yeah, because my husband's got kids. I could never, ever in my entire life want to put those kids through what I've been through. Right? And I always tell my husband, you know, I want the best for those kids, because by the end of the day, if I had somebody, an angel like what I didn't have as a child, most of those things are not happening to me, because I didn't know what a marriage was. Ramai, anzi volume. Can you please what's the volume, Bijan? Can you hear me now? Yes, we can. Okay, because I took it off the speakerphone. Right? Basically, those the lady who phoned crying and the other one reliving the moments. What happens with abuse? The more you relive the moment, the more you forget about loving yourself and proving to those people that you're better than them. Yeah. Right? Yeah. In life, if you take pain and you abuse yourself after someone has abused you, you're just as worse as the victim. You don't have to make other people victims of what that person is wrong, but you're not wrong. So you have a choice, right? And the choice is to make them look like they never abused you. Otherwise, every time you wake up and you make them responsible for your own destiny and your own life, they're still winning. Yeah? Show them an example that you're better than them. The more you cry, they're winning. The more you relive that moment, because they're evil and, you know, all they have in them is hate, because you're a child and you're defendable, and they took advantage of you, and you've grown up now and you're still allowing them. You're not longer their responsibility, but you're still allowing them to affect your future. To me, that's wrong, right? Take control of your own life. Look at it one day. Go and meet that person. You know what I did with people? I had my stepmother on a bus in London with my cousin. You know what? She couldn't even sit in the same, you know, she had to go upstairs. We sat downstairs. We had a child with us. She couldn't even sit in the same vicinity as me. You know? Then I realized I have won that war, right? And another thing, when someone abuses you, the only answer you have when you can defend yourself, ask them why. Let them know. You can tell me about it, but all I do is just sympathize with you. The person who you're supposed to tell is the person who abused you, whether your father, your mother, or your uncle. Go and ask them why they did it to you, because you're older now. You've got the right to ask them that. That's the only way you can get back your, I don't know, your self-sanity. Okay, so in your case, Ramai, did you ask, you know, your abuser why did she or he did whatever that they did in the past? Yes, I did. You confront. That's how you get back yourself. And what was the response? They look like a child to me. They look like I felt pity. I pitied them for what they did to me, right? But the only thing that happened is what really affected me was when it was done to someone else, because that's when I think it affected me more than it did to me. Was I could not defend the other person from it. Do you get what I mean? I felt like I was responsible for whatever happened to someone else, and I feel that that took me backwards, because I was older now. But when it happened to someone else, I felt like, oh my God, I let it happen again. You know, but when you get older, you can ask, and then you get over it. And then I had to go through, I don't know, a mental breakdown in my 20s, because I had to relive my own moment, relive someone else's moment. And you know, I remember I was at work when I found this out. I was crying, and the lady at work says, "Oh, I know someone who's had that happen to." I just want to tell my story, but she wouldn't let me. She said someone else has happened it to. It has happened to that person. Is that you know? It was like a normal conversation, because people tell you this person happened to that person. That, you know, but in the end, you need to find yourself. You need to find. You know, when I say to people, love yourself. Maybe they think maybe because Ramai is arrogant, she talks nonsense.
one thing we do not have is self-love and self-appreciation. You should not wait for people to validate who you are. You find within yourself who the person you are, the one you want to become. Don't listen to, I have people, I don't need you strangers to tell me that, Romai, I hate you. I've got my own relatives who don't like me, who've never liked me since I was a child. But that's their problem. Yeah? That's their problem. I do me. And sometimes when I listen to someone who's older crying and telling me, oh, because this person, I'm not arrogant, but sometimes you need to pick and find yourself within your soul, something that you are positive about, that you love, that makes you smile, and put that energy into your kids if you have them, and make sure that you're bringing better kids. Learn from other people's mistakes. Don't be a victim forever, because you become self-engrossed. Your kids will suffer for your mental breakdowns. Do you know that? Because kids are impacted by, if you're abused as a mother and you can't defend yourself, that impacts your kids emotionally. But you as an adult, if you're now suffering from your parents and you have kids, that you're basically destroying the inner souls of 2 generations. Yeah, one of you're the first victim. You need to be stronger for the next victim, otherwise it's a repetitive cycle. Do you know? A vicious one. Okay. So when I listened to the other lady, she was crying about her stepmom. You know what? You cried when you were young when it happened. I beg you in the name of God, go and tell that woman, if she's still alive, go and tell her about herself. Even if you call her and you tell her the most nastiest thing, that what you did to me was humiliating. Right? Put the phone down. She knows now that you remembered. Let it be her problem, not yours. No, basically what Rama is saying is arikuti kune makola zangari panapaka, they need to go back and confront those abusers to say, what you did to me was humiliating. Why were you doing this to me? So that the person can find closure, and so that the person doesn't have any power over you, kanaka abuser. Because the moment you are keeping quiet, you're saying I'm trying to avoid them and whatnot, these people, they'll still have power over you. So Ramai, you said you were abused by your stepmom as well. Yeah. And what was your father saying? I don't really like to discuss myself, as you know, Melly, because people use things. Last time when I discussed with you, I had some crazy people who came and said that I was raped by my father. But I don't really like to discuss the inner things, because when we discuss certain things, I don't like them to impact me. Or people come back and tell me you spoke personal things. I just wanted to empower those women. Okay. Right? No, I understand you. When you have stepmothers, your father, is pussy whipped, by the way. So by the end of the day, when you are involved, especially Zimbabwean people, I have to tell you something. Zimbabwean women are evil. The man that this generation of marrying other women, they think a child from another woman is a target. They get jealous. They do not understand you're also a child that needs to be loved. Do you know? Not all of them. I don't know. I've never met a good stepmother. Maybe one. Right? And I would like to be exceptional to the room. And I think most of these people who come over and cry, they need to look at themselves and think, okay, am I a stepmother? Am I doing those things that my stepmother used to do to me? We need to stop this vicious circle of abusing other people's kids. I've seen it when I go to Zimbabwe, because now our generation, especially, they get married 3, 2, or 4 times. You find that, this person is the second wife. The first kids have gone, and she's now with the husband. You find that the other child from the other family are not going to school, but her kids are going to school. Do you know? We need to think of other kids. When you got a husband and he's got other kids, make them part of your family. No matter how difficult the other woman is, when they come to your house, that's the home where they feel loved. Don't make abuse like, because they are from another woman. Learn to respect that child as a child, because kids are innocent in all this matters. Otherwise, we're just creating angry, emotionally unstable people, right? Because we do not have exactly a good record on marriage. There's not many people, apart from my grandparents, who had one wife for 40 years. Our generation is bad at a relationship, do you know? So we need to recognize that, but we should not let our past interfere with our present. So if you've got a problem,
especially abuse, go to the person who did it to you, they're alive. You still got you're grown up now, you can defend. I'm not saying go and beat up anyone. Speak to them. If you have to cry to them and say, this is how, even if they don't want to listen, see them in person. Well, I had to face mine in person, and let them speak. Why were they doing that to you? Because they're the only person who caused this. And then after you've done it, if it means you forgive them for that, because obviously you need to forgive, but even you don't need to talk to them anymore. You can just ignore them and get on with your life. You can't hold pain. Pain is very... I forgive everyone if I fight with someone. I forgive someone legitimately. I've got a comment here from Adija. Anzi, if it's possible, Sis Melly, get someone who... Who's what? Adija. Anzi, Sis Melly, if it's possible, get somebody who can call these witches. Give them a short message on behalf of the person that God is for us all. So, basically she's saying I must look for somebody to call these, witches, these evil stepmoms, and tell them, what, God is for us all. And you were treating other people, the way that you were treating, these kids. But you know what, God is for us all. So now I don't know who to send now with those messages to tell those evil stepmoms and where to get those evil stepmoms. No, you need to basically confront the person who did. Don't let people send messages. I had my, first boyfriend send a letter once to say, I know what you did. Right? But you need to be strong enough. It doesn't matter how old, even if you're 30, 40, it's not too late if the person is alive to confront them. Because the more you keep it to yourself, the more you're hurting. Yeah. You see, you need to give that hurt back to the person who gave it to you. That's all. I hate it when people come. I know people think I'm not emotionally attached, but I can't help you every time you're crying. I can't. I didn't cause it. Do you know what I mean? But some things we need to let go a bit and look at the inner rational, because you're being irrational with the person who did it to you, right? Because some people just do things. It's like being raped. People take away that right from you. No. That right, that dignity from you, right? But you can look at it as lessons. I mean, my stepmother used to think making me clean the house and cooking and washing plates was a crime. But guess what? I can clean my house. I can cook, even though people think I can't. Yeah? Those were the lessons of life. She taught me things that she thought was punishment. But I can look at it now and think, oh my God, that was, what this woman taught me. Okay. On that note, Ramai, let's have it with this angle. Your stepmom used to make you clean the house, used to make you cook. At what age? 10, right. Guys, don't you think with 10 is the correct age for us as mothers to start teaching our kids to clean the house and to cook, with smaller pots? Because I think I also... had a stepmother who was the same age. I used to wash before I go to school. I had to wash my stepbrother, my half-brother actually, myself, right? When I come from school, I had to clean up and cook for them. And we're both the same age, me and my stepsister, and I had to do all those things. Okay, are you saying you were the only one who was doing all these things, yet your stepbrothers and the stepsisters would be seated? No, my half-brother is younger than me, so he was like a toddler at the time. Okay, let's get to understand this, right, guys? If we say the stepmom, okay, let me ask you this question anyway. Did your stepmom ever beat you for no reason? Yeah, she used to pinch my ear while I was sleeping, and I used to have a bleeding ear at the back of my ear. I didn't sleep for years, I had proper... Have you ever been a child and you the only place you're happy is in school? Yeah, I do understand, but I think we have to differentiate between the two so that people can know which one is abuse and which one is correcting or teaching a child. Because I can see a comment from Sabina. I started at 6. Also myself, Sabina, I started at 6 as well. And for 6 years in grade 1, my mom used to say,
akuna taive nemusikana webasa but she would say kuti hapana zvokutanzi pane musikana pano mukai mese makuseni cleanai batsiranai naana sisi mukline mese. So but it was not abuse anyway. She was teaching me something anditi waona. So because maybe mai ava vanenge vasiri mai vako vakukumutsa makuseni voti muka utsvaire mumba anditi waona unobva wafunga kuti ndikuabuswa because havasi mai vako vari kudaro. No. It was proper. It wasn't a lesson. Because if I'm teaching someone something, I've got a niece when she used to come to my house, we used to cook together. There's a way you do it in order to understand that you're giving them something of value. That, even if she comes to my house, she'll know that, okay, auntie, I've washed your shoes, because kids like to please, you see, right? But when it's done out of abuse, there's a different way they do it. I cannot explain what is abuse to somebody who's not suffered what is abuse, because when you're 10 years old and you cannot sleep and you're traumatized by knowing someone is going to I had an ear that used to bleed for a very long time. Okay. When I started my period, I couldn't tell anyone that I started my period because I had no one to help me, right? And that was my stepmother who was supposed to be there to help me and guide me, right? So you've got all those things whereby a person separates themselves from you as a child. The only thing I remember was when she told me she had a ring. We were sitting on the table, and then she goes to me, I didn't even know what marriage was, right? And you see a grown-up woman, I always remember it to this day onwards. What she said to me was, look at this ring. Me, I don't even know what a ring is. And then she goes, she said, this ring tells you I am me and your father that are married. She was telling me like a grown-up woman, or my mother. She would talk to my mother like that. I am married to your father. When we go back to Zimbabwe, you're not living with us. Oh, you're going back to your mother. No, okay, yes. Right? No, so I understand. I felt like somebody who was not part of that family. Yeah? My hope was that, when she goes back to Zimbabwe, because obviously when people came, they didn't want to stay here forever. They wanted to go back. But she had made a decision that when she goes to Zimbabwe, she does not want to see me in a new house. I have to go back where I came from. And that statement alone, as a child, you go, oh, what if I died? You took me away from the only thing I have, and then you're telling me you don't want. It wasn't her who took me; it was my father. But that, when I wanted to go to school, for instance, right, my stepsister was not as brainy as me. She was not exactly. When we were looking for secondary school, when we finished writing our, what we call here, your final year at primary school, they used to do tests, right? So if you had those tests and then you passed, you can go to like proper grammar schools. So all the grammar schools could see my grades were great, but I could not go to those grammar schools because my stepsister had failed. So we had to go to the same school. So the only school that could take us in was the Catholic school. But what they did in the Catholic school, they asked me if I wanted to be in the same class. I was put in a different class from her, right? So all along in primary school, we're in the same class. But it was dragging, right? So when I said in the school, I don't want to be in a class, I got into trouble from my stepmother, that kind of thing. So I used to help her with homework because her daughter was not as clever as me. But he just used to hate. It was just this hate that if you're better, you cannot go to a better school. So my dad will fall in, you see, to compromise and say, okay, let's go to a Catholic school. We'll take both of them. Yeah. But then it's just the level of I can't say it's very weird, but most of those things, when you get them in your life, you become because it happened to me only, right? I don't know what a family life is. I try to appreciate other people's families' conditions where they have a mother who talks to them normal. It affects your relationship with your actual mother. It affects the relationship you have with the rest of your relatives because, you know what, some of the norms are not there anymore. Family norms that people get, you teach yourself most of the things. You become independent. You want to learn because no one, even you can't trust anyone because every time you try to tell someone something, they go, oh my God, no, that person is not capable of doing that to you. I can tell you how many relatives I told things that happened to me would laugh at me and tell me you're a liar.
you can't be talking about this person, surely. No, I understand. Right? No, I just wanted to understand because pamwe tine problem yekuti maybe vanhu vanozogona kufunga kuti maybe mwana it's 10 years kana 12 years anofanirwa kumuudza kuti bika kana kuti kumuklinisa mumba because anobva afunga kuti ndiri kuitwa sei ndiri kuabuswa ndosaka takaita kuti tingoclarifya ipapapo. No. I mean, when I was in Zimbabwe, my stepson, I would let him do certain things when we're going up and down, but I didn't turn him into my slave. I didn't tell him. I would teach him life. It's like I would do it with him to know that this is what we're supposed to be doing, or I'll share it with both of them, like two boys in the house, and say, "Go and do this for me. Go to the shops for me." But I will not send one child. When we used to go shopping, because where we grew up, right, the shops were in Bluesham, so you could walk from Bluesham to Deptford. Do you know, the only shop we had was a Sainsbury's in those days. Do you know she used to make me carry the heavy load at 10 years old? And the daughter should give her bread, and I'll be carrying everything while she's walking in front carrying nothing. Do you know how long the walk is? It's almost 2 miles. You can walk from Lewisham to Deptford, but it was almost 2 miles. She wouldn't even take the bus. This is fun in the 80s. She wouldn't even take the bus. I had to walk holding heavy stuff. Yeah? No, I get you, Ramayimash. It's very hard to explain. But it's okay though, but you can get over it and be a better person for tomorrow. Be kind to other people. Do not let other people crimes against you be you. Define yourself. Find the inner peace. That's all I can say to people. I like people when they treat their kids well. I enjoy a happy child, because there's nothing nice. I can't remember when I saw someone abusing another person's child. Like, I cried for that child myself, because people do it even to their own sister's kids. Do you know that? Yeah, I know. You're left with someone's child. Do you know how to say to that? You need to give the same love you give to your own child. Give it to another person's child. It doesn't hurt you. Love is free. You can't really say one child is not worthy of love because they didn't come out of you. That's just wrong. People do it to stepchildren. They do it to their sister's kids. They do it to, like a Mai Guru, from your mother's side left with your brothers, your father's brothers. All those are abuse. We call stepmothers alone, but there is inter-abuse in terms of my tete used to take my clothes and give them to her child. That's abuse. That's abusing me. My father's bought me clothes, but you take them away from me and you give them to another child. And then what am I supposed to think? My father doesn't love me. He loves his niece more than me. Do you know what I mean? That happened. And Okay. that's abuse. Ramay, I think you have been here for 15 minutes now, and we have callers like this trying to call now. I think I'm just going to give them 3 minutes each so that we can, end the show. Anyway, thank you for your input, and thank you for all your contributions, and thank you for sharing, whatever that you have shared to us. I hope kuti my callers and they will take that into practice. Okay, thank you very much, Sis Melly. Thank you very much, Ramay. Thank you. Right. My callers are phone. I think I should call them back. Right. Hello, caller. Hello. Wanguri wa phone wanguri wa phone papa ine munhu angari pa phone ndosaka nanchi kudropa. All right. What do you say? No, I'm okay, Sis Melly. How are you? I'm good. Yes, I just want to make a contribution for my 3 minutes. Meaning that I'm a stepmother, but all I want to say is not all of them are evil, and some are actually angels walking on earth, because it's not easy to raise Manasi Wako. Yeah, true. I only realized Kuti, she was not my mother when I was 10, 11, and my daddy's relatives would come and make my comments. Kuti,
mwana wasara akura kudai, then I knew kuti her name was Brenda. I had to this Saru. But yeah, until she confessed to me that 12 years, what she was very nice to me. My mom left me when I was 3 months, and I think she looked after me 1 year, 8 months. So since then we created a bond, and she is my mother, and we are so close. My teenager, my grandmother and all, we have actually don't do this. She's not your mother. Don't do this. Oh, wow. You know, she was actually telling me, Kuti, you need to look for signs of abuse because she's making you do this and this. Okay. But she was like raising me like a girl child, remember? But yes, you people, you know, you had that the bond, you had bonded, and vaikuita zviri bho saka mbuya ndo vanga vakuda kuita pinda pakati kuti usateerere zvitaurwa namai ava because havasi mai vako. Yes. Okay. Yes, so she raised me like of course my parents would afford. They were not very rich, they were not poor, but they were okay. But I remember my aunties wachiti takutora mwana apa nanda tokuma 19 years. My mom was like, why now I'm 19 years mapita akutora mwana, you know. Then in that 21 22 ndakura, I realized kuti no vanhu ndivakanga vakutopinda pakati. So I just want to appreciate some stepmothers out there vari kungoblendwa to be very evil, you know. There is a lot that they are taking in. Abuse, ivo pachavo vachitoabuswa avo vachitaya kuita zvakanaka to these children, but vakungofira kune ava vanenge vachiita zvinhu zviri evil. I just want to appreciate them because my stepmother is 1 in a million. She raised me. She's still my friend. She's still my mom. She's everything. And even when my father passed away 3 years ago, I knew I had a mother. And even now, I feel that protection. And torina bond na mai wangu. Because vakandizvara chaivo ndakatozovazivanda kuma28 saka handitorina bondi navo nditoti, you know, I respect her from a distance, but this woman raised me and she's everything I have. So they are not all evil. That's my contribution. Powerful. Thank you very much. Thank you. And then guys, are you saying kuti atina waivana stepmother panapa mumbo uya panapa? Don't we have stepmothers to come and say their own sides? Hapana wairana stepmother panapa mumbo for now muye muti udzewo side renyu kuti ma challenges in the api, because this life guys kuti inakidzeka, we need to be very neutral and we need to be very fair. Handitika ini ndataura point yekuti sometimes pane munhu andiudza kuti andifonera akandiudza ari kundisendera message kuti ari kuZimbabwe network problems, she cannot get through. Andika ari kuti no matter how much she tries kuita nice kune vana vemurume wake, vana ava vanobva kumba kuna mai vavo vakafidwa kunze muroi uya musatombomusonera mudhuze naye, imi muri kuenda kumba kunona baba venyu chete, noti manje makoza akupinda 4 times 1 time today. All right. Kola, hello. Hello, Sis Melly. Muribo. Mushe mara kwenozokwana here manje vari kufona direct kudai, so usiri kufona WhatsApp calling. It's okay. Andisukari. All right, okay. Ndikuda kutaura kuti munoziva pane belief yatinayo yekuti it is family established matiri kuti ma-stepmoms are evil, are abusive. But inini ndozviona in a different way kuti kune vakadzi vakangoipa moyo, whether mai vako chaivo vekubereka, whether ndestepmom. Kune nyaya hobho dzekuti amai anobereka vana vake chaanovabata zvakaipa. But kana the same thing can be done by mumwe mukadzi anenge ari stepmom, so ndiko stepmother.
inini mai vangu inini vekubereka vaindi-encourage to find fault in things that were very normal that my stepfather was doing for me ndichikura. I think kunofanira kutarisa kuti pane humwe hunhu hunoitwa nema-ex-wives nanamai vedu before vana taendeswa kuma-stepmothers pane humwe hunhu hunoitwa kuti nanamai vedu hunokonaa kana kuti hunoitadzisa stepmother kuti vaite role yavo chaiyo. That's exactly the point that I was trying to raise, and ndaudzwa neumwe munhu andifonera before the live achiti Sis Melly, I love these kids, I try by all means kuti ndivaonese rudo, but pavanotobva kuna mai vavo vachiuya kumba kwangu nemurume wangu nevebaba vevana vakava vanotouya vaine mindset yekuti vanenge vakatoudzwa kunzi musatombotambire mudhuze naye muroyi kwani saka ndakutoti kanzi pavanodzokera kunoita hondo kuchibuda nyaya dzisina kumbobvira dzakaitika zvinosana kuti vana vaka something is wrong zvokuti hanzi vana vakaenda kutotya kana kutaura navo kana anything ndinotovapa space yavo so that pasawanikwe mashoko anodi anobuda achitaurika kana vadzokera kumba kwavo. So thank you very much for bringing that. Inoti ndopana chitira kuti ndisvike ipapa pachikola because kola wacho ari kuzama kufona hameno kuti network yake kuita sei enderera mberi. No, Sis Melly, that's very true because inini ndo zvandaitwa. My mom would encourage me kuti nditsvage chakaipa. I'll give an example kuti example yandaichiona previous kola angachitaura kuti akatanga ainzi aidzidziswa kubika itena. I know kuti azoexplain that because masituations anosiyana, but pane zvimwe zvinhu zvokuti unenge uchidzidziswa semwana zviri normal, but you are made to believe that you are being abused. Yeah. So no matter how much my stepmother tried, bitterness yamai vangu inini yaivatadzisa kuti tinyatsogara zvakanaka. Dai pasina kupindura kwavaiita ende inini I love my mother and I love my stepmother, but inini chandakazodzidza in life ndechekuti kune vakadzi vangori nemwoyo yakaipa ende kune vamwe vakadzi vatongori neumai mavari wedhani mwana kana kuti haana. And chimwe chinhu chandakadzidza kuti moziya ma-stepmothers, moziya it's difficult to raise your own children sometimes nema-situations anoitika in life. Sometimes ndine vana vangu 3. Dzimwe nguva kana mwana wangu echitwa anenge achiti mama mazoitira uyu favor because zvinhu zvinoitika in life. Saka even with your own kids pane pamwe pose anogona kuona unge you are giving uyu more attention than asi vari vako vese. But dai ndiri stepmother, it would be taken in a different way because inini ndichiziva kuti uyu ari kuda more attention because she's not doing well at school, saka I need to pay more attention ndichimubatsira kuchikoro. Uyu achiri right ndomupa support yaari kuda. Uyu I need to monitor kupfuura zvandiri kuita vamwe. But dai ndiri stepmother zvaitoonekwa in a different way kuti vanoda uyu havari kuda. But as a stepmother, they are trying to love someone else's child. They are learning to love someone else's child. And one of my challenges that we already have as women, as mothers. And on top of that, more my challenges, my ex-wife which was the case in our situation. My mother was very bitter, to be honest. And she would encourage me. Vaigona kuuya kuzovhizita ndoti usiku ndichida kuenda kutoilet zvondiitira mumagobhezi imomo vachiziva kuti mangwana mavo makuseni vari kumuka vachienda ndonzini ndivotere magumbezi kuti ndisvote chete stepmother vandakagara navo. Kana ndaakuzonzi ndivache kana kuyanika ndichiyanika magumbezi aya zvondiona zvinoitwa mwana wangu anotamba. Asi vanenge kutondirambidza kuti usaende kutoilet, itira imomo, itira mumachira imomo. Saka inini I think kuti tinofanira kutarisa, yes ariko ma-stepmothers mamwe ari very abusive, but tofanira kuita nawo as women as well, because kune vamwe kuti vanotorwa nema-stepmothers ana mama chaivo havavazive kana kuti vakashaya, asi kunge vachiri kurarama musasi kana vana vauya kwamuri muvadzidzisa kuti nguva
ngavaite mupfungwa dzavo because kana uri mwana ndopa unoabsorba zvinhu zvakawanda and you learn from your elders. You take zvitauro nevakuru as the gospel. Uchinzi izvi zvawaitiswa vadzidziswa kubika is 12 wakutomona sadza iwewe zotoita kunge uri kutotadzirwa uri kutadzirwa hamina kana wamuka na8 kana chiotonzi wakanganisirwa fani zvinhu zviri normal. Ana mai kana if there is anyone ane mwana wake anogara nemumwe mukadzi kana zvichikurwadza uchiona kuti haukwanise kubatsira mwana wako kuti agare zvakanaka kwaari bheta ugari nemwana wako ane kuti kana mwana auya kwauri unoda kumuencourage nekupinza mupfungwa dzake mabhilisi asipo kana paine abhilisi zveshuwawo ngazvitaure zvigadziriswe asi kana pasina musaencourage vana kuti vatsvage abhilisi nepaisiri nekuti umwe mwana anotokura kune vamwe vanokuti havatozombozviona kuti zveshuwa zvozvizii vanotoona kuti ari kuabviswa zveshuwawo ipo pasina abhilisi saka let's not contribute to statement yekunzi mastepmothers ari evil titarisewo kuti zvinhu zvinocontributa kana mamwe machallenges anoonekwa nemastepmothers because a lot of them they do zvinhu zviri normal but zvinongoonekwa seabuse. I think they have an even harder job. Even I find it difficult sometimes. Your wife and all those things, sometimes I find it difficult. Added challenges of stepchildren and then ex-wife are who encourage it's not right. But I don't know contribution and I was raised by a very kind stepmother. I told abusive, but yes, in what I abused, I knew that I wasn't being abused. So don't like that I told you I knew that my mom was going to program I'm going now. Luckily and I couldn't show us a way that we go on. Powerful. Thank you for bringing a different angle, caller. Regarding the motivated. Okay, thank you. You're welcome. Right. Guys, man's got caller. Hands in a caller. Hello? Hello. Hi. Hello, Sis Melly, how are you? Good, and how are you? I'm okay. I'm going to throw up. Yeah, because mom munenga mchifona umwe munhu ari pa live saka anga chitotaura ari pa call saka ndini chitongotaridza makoza nyaya chingoringa Okay, all right. In the way our panel for step month. All right. Le contribution yangu. I'm just newly married yangu. And simuna nyanga got married trick. I just got married 2 years ago. So iwa muruma wane wana. But my wife vakazvara vana. She doesn't work. And murume anoshandawo basa rina. Saka yes, so saka maya vakasara nevana vava 12 years vana they are 8 and 7 saka kana vana vari below 18 vanosara namai which is okay. But maya vanoresista ke yevana inini ndiri musikana ndakarorwa nemuna nevana vake but ndakangopindawo marriage ndisongogamusa because from the word God unza ndechi ndine vana vangu which was okay with me. Saka andamufira ndina problem nazvo ndichitanga marriage yangu I could murume asatombonyatsosetla because we are overseas. And murume asatonyatsosetla I was even taking care of those children nemari yangu inaendedi and I shan't. But mai vavo is very resistive. Zvekuti ukatumira zvinhu I remember that the time ndakatumira suitcase revana rehembe akagamusa hembe dzese akati akasenda message siyana nevana vangu zvara vako no thank you nothing. Apa murume wacho itaipeyi kuti unoshanda acho atokupa mari yese kuti wewe ndiwe muridzi wevana nevana asi iye obva andita rafu saka pakadaro pacho unenge wakushawa kuti woita sei and iye akabva aenda South Africa kunoshanda then vana ndobva vaendeswa kumusha akasiya vana kumusha kwake kumatonyonyo kumareserve ndobva tamuti nditi akatofonera ini vana vakuenda kumusha ndikati no mati yenyu matipa vana titsvaje hama yechi yababa vavo mbuya vavo vari kumusha tivarenderimba vagare mutauni vana vachienda kuchikoro
zvaaramba saka izvezvi vana kutaura kudai kwandiri kuita vana vari kuruzevha kugogwe ndokwavari vanofamba 10 kilometers kuenda kuchikoro asi baba vavo vari kudiaspora baba vavo vari kudiaspora baba vavo vari kudiaspora baba vavo vari kurwadziwa nesituation iripo kuti vana vari kumisa but he can't do anything nokuda kwokuti vana vapakastodian yamai and you can't do anything and inini hangu sedzimusikana but kutaura chikwadi handisi kubreka zvangu but handisi munhu ane mwoyo wakashata and izvi zvinofaniso tofunga kuti right ndikavatengera mabhasikoro the other time last year vange vane mabirthdays I wanted to buy them mabhasikoro ndobva ndafunga kuti right kugoko kwacho kunoendani ndiani anoenda namabhasikoro acho kunoenda munhu 1 pachristmas and if you have to send vana anything you need to send ipapo pakahwani panoendwa ipapo pachristmas so it's really hard and vanhu vari kunze vanenge vachiona vanogona kuti mukadzi uyu haasi kuchengeta vandofunga vandoblema iwewe kuti iwewe ndosingade vana ava not knowing what is happening inside handoona baba vavo vanotambira mari yekuti he can pay fees yavo chero vakada kuendeswa kuboarding chero vakada kuti he can manage to do that but she's very very resistive achikoroba dzimba dzevanhu south africa achisambura and I don't know kuti anenge achida kuti munhu aitese saka isusu tokozoneblow pazi vako chizimai vane mwoyo wakashata vari kudiaspora asi vana vachifamba vakashama atombozviti vakaita seini saka ivo mamai acho vari pavo vanoti kana vavo varamba nevarume vobva vaenda nevana ichawo ipababa mukanda wekuti vadii vaite vana vavo usazofamba panze apo uchilebhula vanhu uchiti hachengeti vana azodai iwo uri kudi kuresista care nokuti vanhu vari panze havazosisiwi ndocontribution yangu Sis Melly kwedu diaspora kwavira ndikativati ndatodovata ndikaona pari kupisha pano ndikanipofonavo bye. Alright, thank you very much Kola. Right, Kola ari kuti Kola is saying iyewo ndistep mom but akaroorwa ane 2 years she's newlywed ane 2 years aroorwa kudaro handitika baba vane vana vavo handiti vana vakaenda namai vana mai ava vatodi anything to hear anything from ava mukadzi anga achifona Kola from the step mom hanzi zvaravako ndozvavanomuita sena nevana vangu baba vacho vari kudiaspora namai nini vari kufona but havakwanise kubatsira nechinhu because mai havadi maona kuti iri trick. Kola hello Sis Melly muridaite ndiripo mumakadiyo ndiripo I want to contribute panyaya nastepmother inini I'm also a stepmom ndakaroorwa murume wangu akandiudza kuti ane mwana 1 saka ndasangana munyika kwandinooti kune mwana we kana paine munhu wedu embomirai kufona please vakaseparata mwana ane 6 months saka mwana panga akuma 7 years pandakasangana nemurume wangu alright saka ndibva tatraya zvese zvekuti mwana auye kunoku mai vacho vakaramba hanzvadzi dzamai vacho dzichiramba futi kuti mwana auye ini ndidaitoda kuti mwana auye by then ndandisandani wangu mwana ndibva tatraya kuda kumuendesa kuboarding mai vacho taitumidzira mari kuna mai vacho mai vacho vachidya mari kusvika taenda kuzimbabwe maybe twice a year tichienda zimbabwe mwana wedu tichinosangana naye tichimuendeserawo hembe like what any mother does tichimuendeserawo hembe mwana uyo ndibva ngotanga kungotifarirawo ini ndaingomubatawo zvakanaka then years later ndibva papiya futi another child Sis Melly wemurume musikana anga kuuniversity wemurume futi okay different mother okay kuziva kwandakaita mwana uyu zvakandibata because munoziva zvinongorwadza kuti yemwana akaitwa hake ndisandapo but waindakanyeperwa zvakandibata izvozvo but ndakabhidhirika zvakapera mwana uyu ndibva ndamaaccepta futi
mufamily mai vemwana uyu vakafa ane 7 years saka mwana uyu akafa mwana uyu akakura achirerwa nambuya vake mai vababa mai vaamai saka nemwana uya I tried to bond with her kuyunanga mu2nd year tichitumidzirawo mari yemafees mari yeupkeep kumuchengetawo kumutumidzira hembe kumusendirawo mamessages kusvika azozviona kuti inini hangu kapa handisiri ndakamutadzira kana ane chigumbuka munhu anofanira kuita problem naye baba vake not inini saka inini ndibva angondiacceptawo saka from there mwana uyu ndobva azosvika patime yekuda kuroorwa that's why ndazoti rega ndifone mwana uyu haana kurerwa nababa wake kamwana uyu akarerwa nambuya ndo vakamudzidzisa kusvika kuyunivhesity vakangosvitsa first semester from then ndobva tazoita take over saka pakuroorwa kwemwana hama dzambuya dzaiti mwana anofanira kuroorerwa kumusha kwavo murume wangu akati kana zvirizvo zvamada mwana ngaarore rodza henyu mega inini I'm not going to be involved saka havakanetsana kusvika vazobvumirana mwana uyu ndobva azoroorerwa kumba kwangu inini ndine imba yangu kuZimbabwe ndakaita zvese Sis Melly zvemaafrican attire zvemakeke makeke emaroora zvese ndakaita saamai ende hama dzacho ndakadzibata sevakoma vangu nevanin'ina vangu nanaamai vangu vakauya kuzotambira roora racho iroro ndakakudzai kuti hapana vanombonisira kana even packet 1 2 kg yeshuga kana 2 kg yerice but I did everything wholeheartedly from the bottom of my heart ndobva zvapfuura vakwasha vakakumbira muchato saka Zimbabwe ndopa yakabva yatanga kudzikira saka mwana aibva angoya kwandiri achiti mama zvinhu zvandiomera gauni handina ndakatenga gauni kuno kwandiri Sis Melly I bought not zvekuhaya ndakatenga gauni ndakatenga zvese using my own money saka vanhu vanoti mastep mothers vanhu vakaipa havasi vese maybe kune vakaipa havo asi zvatanzwa paprogram yenyu yavariko vamwe vakaipa ndakakudzai kuti hama dzemwana iye musi wemuchato vangava kutonditi inini ndinamai vemwana iyeye chero pakupa speech ana ambuya vacho ndo vanga vakazvirongoti ndo vachataura but aminoti vakazodecida sei zvakanzi aiwa mwana ana amai vake uyu amai vemwana ngavataure vakamirira mwana wake ndobva ndaramba ndobva vati aiwa saka tinoenda tese tiri 2 tonotaura tese kuti mwana ndewedu toblessa mwana wedu zvakanaka saka ndo zvandangoda hangu kucontribute kuti nditi ana step mother hatina kushata tese iko zvinezvi ndatooneka muzukuru kangu chero makaenda profile kwangu Sis Melly munotoona mafotos acho emuchato iwayo ndatooneka muzukuru kangu even though ndisandazera rekunzi ndinzi ambuya but ndakazviaccepta ndineka muzukuru kangu so kandinoda zvekuda zviya saka ndiyo nyaya yangu Yeah, thank you very much, the stepmom caller, because I know that all the mothers out there, most of the stepmoms out there are being labeled as evil stepmoms because of a certain few stepmoms antika vakaitawo zvakaipa vachiitawo kuvana, but not all of them antika are evil. Ndo pachokwadi, not all of them are evil. Vamwe kana usina kutoudzwa kuti havasi mai vake, you can never tell kuti mai havasi mai vemwana uyu because of the way vanomubata nayo. And then koitawo those cases dzekuti kune imimi vana mai vakasiyana nevarume makasiyana nevarume venyu ma-ex husband enyu, please kana pazouya umwe mukadzi kurambana kwakaitika iwewe nemurume wako wakasiyana nebaba vana vako hazvinei nemukadzi azouya ushu. That is nothing to do, there's absolutely nothing to do with her. Kana uine ma-issues dhilani nema-issues ako ne-ex yako ishi rega kutora iyo frustrations wodzisa kuna mai ava kuita as if ndovadi pane umwe atondi interrupt
I don't know whether to take the course. Since wapedza akora. Thank you very much, caller. Tichazotaura kana apedza. Hello, caller. Hello, caller. Your volume is very low. We can't hear you. Aiwa tisikukunzwa uri pasi pasi volume yako iri pasi zvokuti tu. Ma? No, your volume is very low. Try and lower up your volume. Your what's the right volume in? Try and Ma? Atisikukunzwa iba. Atiskunzwa isu volume iri pasi. Try and call again. Try and call again. We are not hearing anything. The volume is too low. Right. So imimi wo kola arikafana tisikumunzwa. Imimi wo vana ningirikiri vana amai anditika vana try kuti kana marambana ka muine issues musesa ma issues enyuko venyu. You are destroying these kids in the process. You are not amusikutombofixa kana mai vanenge varipo muri kudestroya vana venyu anditika. So itai kuti kana muine ma issues ka vana try and protect your kids anditika. Musaita kuti vana vapinde muhondo dzavasingazivi dzakaitika between you nababa antika kana kuti between you nemukadzi anenge aripo motora grudge iroro morisa kuvana kuti vana vanyatsotokonyana pakati pavo namai because zvinoitika nezvekudai so hama vadiwa we unogona kufuma wakafa kana wakafa iwewe wakacreata ruvengo enmity antika ukadzvara modzi yeruvengo between mai varipo ava nevana vako yofa upenyu ndewamwari wafa kudaro manje upenyu ndewamwari kudaro anti mazvona vana vaya are now being forced to go and stay kunogara na mai vaya andiwana mai vaya vachazovabatawo sei iwe waituma vana kuti vaite zvinhu zvakaipa kuna mai avo. Kola hello kola. Hi Sis Melly, how are you? Did you write what you say? I did right. I've been following the broadcast in Chitera Zangev Chitaura and Iran about evil stepmoms, and people were speaking about how they were abused by my stepmoms. But I've got a story that I want to quickly share. Yekuti, my inini baba wangu was married vangwane barika anditi barika revakadzi 3 vane barika revakadzi 3. What happened is that kuti papa the other 2 ladies vange varipo umwe wachona anga ane funny character anditi anga ane funny character kudaro anga ari like, you know, we never used to understand it. But the other one, I took it along with my mom. And but my mom back as a Buddha out of that barika and then whatsoever. Baba traveler and whatnot and traveled abroad and stuff like that. But then, to my surprise, Shagazo Buddha and Kuti Joni, I know people have been saying Kuti, they were abused, they were doing whatnot by a stepmom. Do you know Kuti Joni? It was later on revealed. There are some people, maybe they don't believe it. Some people will believe it. Kuti Joni, witchcraft exists. Do you know it was later found out Kuti Joni, the one Aito Ekta Kuti Joni, Ari right, she was the witch and she's been doing some stuff to other people's children who are involved in this, you know, the children of the men that she was married to. So it was found Kuti Joni, the one who was then actually acting nice and everything. She went and did some certain things that would then affect Vangwevana because of jealousy. I told out Mwanake Iari Ega no say Anobudirinda and it. And you find Kuti Joni, Shagadaro Sis Melly, you find Kuti Joni, I should out Mwanaka Budiride.
Ava, Aisa, something. I know many people will be thinking, okay, but it's reality. And you'll be asking, okay, how did you, wow, was it revealed? You go, you get prayed, different mama pastors, and then they mention it. Not just one pastor. When you find 3 different pastors from different places mentioning the same thing, and because we found, yes, my dad, very hardworking, good job and everything, very good job and everything, but he never looked after her, and not because Angasina Mari, but because of this woman. Because of this woman, what this woman did to him. Jekuti Joni Mari yese yavano that he got paid. It's what he gave to the son of this lady. That's what she did. This man, Maria say, he himself, he can't even look after himself. She went to an extent, any money, no one should go to the son. So sometimes you can find, you know what, this stepmom is nice, but many children today are suffering because of my stepmothers that have gone behind and went to my witch doctors. That's the reason why some children today, they are suffering because of my stepmothers. And this one was cunning because you never expect that she'll do something like that. But that one that was said, Angari a bit funny, we never understood. She's fine. But then this one, who we thought she was fine, she's the monster of it. She's the evil one. The black sheep. So you find Kutijoni, I'm with my stepmom. Yes, they are abusing physically and whatsoever. Okay, she just pay down at least, rather and stuff like that. But when somebody goes to an extent, you could end up now with doctor. Kutijoni vana vandisikuda kuti vabudirire mwana achabudirira chete mwana wangu nini. Yeah. So you find Kutijoni vanhu vakuti yes, vakaenda through physical abuse, but when we speak about evil, this is evil chayo on whereby you find Kutijoni munhu anokuendera kuna witch doctor. Kutijoni ndikuda kuti vana ava ABC afangu kubudirira wangu ega ndiani fangu kubudirira. And you find some of the people today, you'll be asking yourself, what could have happened? What could have happened? Because the thing that came could, yes, your father maybe would have wanted to Barika, but he did wrong because now what he did is now affecting you people's lives, which is very, very sad. But then when you then find Kutijoni, this is what is happening. It's very, very sad. And I was very shocked to think Kutijoni, Munwandai, maybe I thought Kuti was doing wrong, was the other lady because she had a funny character anyway. But it was only discovered spiritually, Kutijoni. No, this one, whereby this actually calling such ABC person is doing ABC. So it is that thing, Kutijoni. Sometimes some people they pretend. And all of this, I think, is also because of jealousy. It's all because of jealousy. Because I could have put here when I came to it's number 1. Yes, so I thought I would just share because I was listening to the broadcast and I was thinking, about this kind of topic on whereby sometimes some stepmothers, because I could have jealous, and then they would then go behind closed doors and do such evil things. Which is, yes. Yeah, no, powerful. And we never saw we never saw it in that angle. There are some other stepmoms which aren't pretend nice, evil. And then one is the evil one. Dear story nice as because going to the extent of going kunganga, which anoroya when I same family, which
afanirwa kuita chinhu chinobatika kana kuroorwa kana kuita vana iye wake woga ndinofanirwa kuprosper, then that's pure evilness. Yes, because it's not, if you find even some people that I want to right now, you find the moment a stepmom entered your life, mwana angari intelligent, achitoita very well muchikoro, but this lady, she's nice, no one will suspect kuti zvoni as you ever do something like that. You never suspect. All of a sudden, mwana kuchikoro ame doko, mwana achatomboite zvinhu, you know, he's not even doing well in school at all. Suddenly, because this lady has entered into this man's life and say no one chaku got this. She has that no one ma Nigerian movies. Icho kwadi, we find it. Icho kwadi zvinhu zvinotoitika. Munhu anotouya. You find kuti what I call them my wolves that are clothed in sheep's clothing. They'll smile at you. That's why you find my stepmothers. Even when the father is around, they'll be smiling, they'll be doing everything. But let the father leave the bango of the character that you get is different. It's completely different. It's completely different. But yes, no, that is something that I just wanted to share. And for those some of you, I'm sure you've gotten something out of this. That sometimes anogona artori nice. Looks like actually right, but then they've got evil intentions. They've got evil intentions. And it's very, very sad when it gets to an extent, because you want kuti wewe mwana wako abudirire. Ausikuda kuti vana vevamwe vaite right. I hear you. You're powerful. Hanzizvo hapana kana mboya achiti ndiri stepmother but ndine utsinye. Saka mese muri kungozviza kuti muri ona stepmother hapana munhu nemunhu ngazvidefende. Comment yandisetsai anomaona. Saka ndizi kuti pretend, but then you find kuti zvazoitika zvachona zvakatooma, because many pretenders are really big time. They are there, they'll be pretending. But mangwana you know, but then it's okay. For me, I find, yes, it's not fair, that physical abuse. But then when somebody then does something spiritually to affect your life, that's on another level. That's on another level. Yeah, you're not on a media. What is going on when kana kushara kana ngoti kuenda kuchikoro kudai so nekutodona muklasi kunze adzokere kumba vamwe vachienda kuchikoro. Things like that. Because they'll ever do something wicked like that. One day we never thought, but then when it was built, like you know, and it's someone that you've been laughing with, someone you thought was okay, but they're your enemy. They are against you. You thought kutatori right, but then muna angashto weka against you. Yeah. No, thank you very much, caller. Thank you. The gate vamwe 3 more callers, and then TV tapeza show because tagarisa panapa. Thank you for bringing that, you know, to us anyway. Thank you. That's not obozvifunga that angle iyoyo. Kuona Eve step mom imbobudeyo kapana mamuzotudza kuti ini ndiri Eve ndi step mom ini nditori neutsinye ndiri Eve. Imboyeyo kapano mutaura kuti ini nditori Eve ini ndorova munhu ini nditori Eve step mom. Imboyeyo ikamutudzewo. Tinyatsonzwa. Hello. Sis Melly. Hello, caller ndepi? Ndauya wasa step mother pana. Ndine contribution yakila musoro mangu. Yasingaoni usually. Kuti tinokonzera kuti ma step mother aite utsinye. Inini sa step mother ndine pandakambosvikawo pastage ndakambosvikawo. Yandakanzwa kuti ini handigona kuti ndingaitisa these kids this. Saka mirai kola. Saka imatora sa Eve step mama ndichika good mirai vamwe venyu hande inayo ndineza ndakaonaka zvandinoita ndine zvake zvimwe panditomboona kuti mwana wangu uri kudi
Ukuramba ipapo ndogona kusviti ivhu pasaidi iroro izvo. The way murume anokuchiita nayo determines the way you're going to treat his kids. Right. Nokuti connection iripo pakati pako nevana ava murume. Right. Saka kana murume akasa kubata zvakanaka, there is no way you are going to treat vana ava zvakadi zvakanaka, because choita kuti iwe nevana ava muite relationship murume. Saka inini hangu ndingone contribution kuti varume vedu sometimes vanotisa parumana nzombe pekuti titi vana utsinye nokuda kuti tinongowa kuti inini nezvaanondiita nerafu yaanondiita izvikosi dai vana vake. Saka varume sometimes vanokonzeresa. Ini nangu ndine mastages pandinepa masituations pandakambozvifungawo kuti but munhu ari kundisevenzesa. Ini ndiri kukuchengeta vana vako iwe wodi wondidaisowo. Saka ndiri kuda kungoti iwo maevil spirit maevil stepmother ari kurehwa sometimes vanogona kunge vachitsvawo mubedroom vantu vachiona kuti murume haasi kundidawo zvinoendawo kuti ini ndidawo ndidawo mwana wake. Saka it's really tricky. Imbomira pane message yauya panzi ngavatipewo mukana inini I'm an evil step mom. Aiwa kakola fona izve kana vavadonha konai pane vasenda message hanzi tipewo mukana. Ndivadzopere asi kuti varume vasatisa panguva yakaoma isma evil pam. Bye. Right. Pana vasenda message vati kwanzi inini I'm an evil step mom but please tipewo nguva vari kufana vari kugarisa apa. Hanzi ingoti 2 minutes mubve mabva tiri maevil step mom toda kuya kuzopinda pachirongwa. So evil step mom ndichakutaura nezita rako ndaona hangu kuti ndiwani asi ndichakutaura nezita chifona iko zvinotiwa kuti uri evil zviri kufamba sei kuti uitire vana utsinye vasina chavanoziva. Right. Kola ngari pari kutaura nyaya yekuti izvo dzimwe nguva unenge uchida kuchengeta vana zvakanaka but zvaunenge uchitora nababa vachona because connection yedu iri pana baba vanenge vachindichita vachindiabusa andika on the other hand expect ndichengete vana vavo zvakanaka. I can't, ndiri munhu wenyama. Saka frustrations angu inini enga yangu nditotoropa vana ava ndii evil step mom vanga vari papa vanga vachitaura. Saka hanzi varume munotisawo parumana nzombe imimi. Saka varume vacho imimi uyaiwo fonaiwo tinzwa kuti imi varume vacho muri kuzvishambisa sei because vakadzi muri kuvatena into evil step moms. Hanzi ndimi hanzi tifonewo nhai chifonai henyu fonai evil step mom fonai henyu hapachina munhu izvozvo ndakatomirira imi evil step mom fonai tinyatsonzwisisa tifonai evil step mom takatomirira imi. Saka varume kana muri pofonaiwo nokuti takatomirira kunzwa input yenyu muri kuchengetesa munhu vana vako. On the other hand uri kumuchitira hauvati kumba uri kumurova ari kugasa nemablack eye every day and you expect kuti makusena muke achengetedze vana vako zvakanaka. Let's evil step mom vauya. Hello. Ndaswera usada se evil step mom. Andisi hangu evil step mom takamira evil step mom vachita copy and paste number yenyu paFacebook aparikidza inongoti gaga nyaya yangu inini. Indinoyase siblings. Kana vanhu vakawanda vataura kuti tanga tiri in between kune masiblings mai vanga vakarogwa baba vanga vakarogwa somewhere tanga tiri in between. I come as a sibling. My mom was a single mom when she married my father. My brother was, I think, at the age of 4. And then my mother got pregnant when my brother was at the age of 5. The bank wakavura mai vangu kuti ashanzi yangu achauya kumba. Yauya kumba ashanzi yangu vakagara vese. 2 mai vangu vaita mimba yemai older sister, firstborn yokumba yatingati firstborn yokumba kwedu so. Vaita mimba vana mbuya baba wana mai vachibva vati mwana uyu akashagwa achanzi second born nekuti uyu mwana mukomana uyu achiri mwana ari mumba. My brother says he remembers, pane kola ataura kuti she was 5 and she remembered everything vividly. My brother also says he remembers everything vividly. I was not yet born at that time. My father came back, he made a scene. My brother was taken by my grandfather. Sekuru wangu achifuna baba vashanzi yangu achifazoti mwana wako awinza kunoka achagari nemwana wangu anzi adzoke kunoko. Then the father took my brother. Baba vanogara Gweru, so it was Lundi Park and Windsor Park. My brother vaigara ku Lundi Park, we stayed in Windsor Park. And my brother is
bitter and angry towards both his parents because he says my father didn't love him. He says his stepmother didn't love him. He has tried to reach out on both of us and my siblings. As us as siblings, he has tried to reach out. But the only time he takes care of my mom is on her birthday and Christmas Day. The other rest of the days doesn't want to hear anything from my mom. So a few years ago, he didn't even attend the funeral because he was so angry. And it hurts because I love my brother so much, and I know that he's an amazing man. And sometimes my mom goes like it was a different era. It was the 70s, and I understand what she was going through, but it hurts as us as siblings because he has tried everything. My brother has, when things are hard in Zimbabwe, he paid for our school fees because he's overseas. He tried everything, but he says, and number of levels are temporary and I'm around. And when you ask my mom, she says, "Mangamu in the park." My dad doesn't like to the park here. She can't know. My mom can't do one of the team. Yes, the stepmom. I'm going to go to one by pap. But I can't figure out what to do. We had okay fine which conditions. I ended up on so my brother was only allowed to come at our house for 1 weekend in a year, and it hurts. It really, really hurts because it's a bond night. It's a pura because we never got to know him. From both ends of the families, it was just during holidays. That's when we got to know him, and it really hurts. And then what you call those? My stepmothers since quite. Stepmom, but my guys because of my like. Birthday. Kati vana vakazama keke vakasvika kumba kwamai vavo vakanokusiswa keke raungavasha nechikafu chaungavasha pandiri nemhaka dzokuti ndaishandisa mushonga panatora kunzi kwai munhu munofamba kumapastas modzo kuita munhu anoshandisa mushonga newachwati munoende aneutsinga. Sometimes that is not the case. Vana vakarusiswa keke ranga vabikisa nababa vavo chikafu changa chabikisa nababa vavo but vakasvika kumba kuna mai vavo vakanokusisiwa vakachuhwa mvura inga nesouti kuti vakwanise kugaba varute nemhaka dzotanga vadzika chikafu kwangu nemhaka dzokunzi kwai ndinoroya inini nemhaka dzoti iye anofamba chizonoita mukadzi anoshandisa mushonga handina kana gwenzi randinoziva asi vana vanosvika mwana mukuru ndiye akatoziva kuti anti we're afraid to eat here because mommy doesn't want us to eat here because munoshandisa mushonga. It hurts. It really hurts. It really hurts. And this really, I've been watching the show ever since it started, and I've been that's looking at bathroom. We done we had Chema in the shower because I'm like, how are people this evil? For me, I do not understand how are people this evil, but it's an amazing topic. I made an answer. Just 18 million evil. If mom will ever pin the I'm going to look for. I wish whoever akarutisa vana vake kuti vakekera wanga vapa kuti varutse aripo ayazozvinzwira ega uchitaura but yo vakarutsisiwa vana vakarutsisiwa chikafu ena ndapurana zvinhu maybe ndaiwisisa kwandiri yanga iri surprise muna chibhauya nevana vake achitotora mapikicha tidai vana vakasvika vakanopiwa mvura yanga nemunyu vakagapisa vakarutsa vana kunzi kai madhikaiziso. Sis Melly. Okay, please, let's go back to the show. Wow. Yo, thank you very much. Thank you, Kola. Yeah. Ana murukona zvirikuitika mudzimba izvi zvirikuitika mukurarama muri kuzviona we are learning a lot. Vana mai anti mazviona musafungidzire kungoti chimwe nechimwe just because pane mumwe mukadzi avepo arushandisa mushonga vana vadedzwa kubirthday vanodyawo makeke nevamwe vana vosvika vanogabhisiwa vachinorutsiswa kuti madhirekerero munoroyiwa munofa shuwa time yekubva kwavanogara kwavangodyira keke kusvika kumba kwenyu nevaida kuurayiwa vangadi vasina kufa vokuti muzosvika muchinodhoza vana kuti mubvise vana kuti imika zvakangooma hazvo veduwe zvakaoma. Amen. Kola, hello. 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 Ndoda kutaura naSis Melly. Muri pachirongwa taurai zvenyu. Okay.
kuna amai vambotaura vachitaura nauye kuti izvo kana uri stepmom sometimes unenge wakaroorwa kamwana wako murumaini wake handiti then wana waritomboti unotoona kana kuti sometimes wana wacho wanenge wasanganawo hauwirirani maybe baba vanenge vachienda in between wana wavo kana vachivaudza kuti avo ndeimwe point ndeimwe enguli iyoyo yekuti baba vanogona kurwisanisa vana futi vari ivo yes hambe ipapo kana kurwisanisa vana vavo nemukadzi wava naye vari ivo baba ya endei izvozvo zvekuti baba vanokwanisa kana kurwisanisa wana wavo wako iwo wakauya nawo newavo wainawo zvekutoti kana kuti wana wakana wari waduku hawatombooni kana kunaka kwako saka izvozvo zvinhu zvekuti iwewe wacho kana uri amai wasina kunyatsosimba kana kuti let's say tongoti for example inini ndine mwana wemurumangwani 20 akazoziva baba wake akazoziva baba wake before maybe she was around kuma-25 ainowo zvenge zvamunoita so they get in touch nababa wake through zvemainternet izvozvo izvi so baba wacho aingondiudza kubva nechiwaziva wakangondiudza kuti ndine mwana wangu but mwana wayo ndobva azotsvaga baba wake bvawawana watano mwana wangu andiudza kuti ndangati azowanirwa mumwe baba but auda kuita madna test saka mwana wayo paakauya ndititoti she was 25 then paakauya ini ndakatomugamuchira takamuunza kumba takagara naye wakaita matest avo mwana wakaonekwa kuti wababa saka mazuva ekutanga aiteerera zvaitaurwa nababa wake zviya zvekuti sometimes vaona pastatus watoona kuti ndindirenge ndatoipa pakati pavo wari two but chienda apo azodzoka kwandiri akanditi mufungi mama ndakatoona kuti muri right papa wangu awo ndowatoriwo mwanda utotimbisanisa because sometimes zvimwe zvinhu zvandoenda behind your back kana chikumbira hapana chinoitwa but ndakataurira inini zvinhu zvese zvinoitika because inini kana akandiudza kuti ane dambudziko rakati ndotopusha baba wake kuti hatibatsirei mwana zvakadai sometimes ndotomuudza kuti iwe kuti zviiteka mari iri kupinda kana kuswera mangwana uya kuno mwana kana mari yatangira so akatozvigadzirisa uri kunoku saka akatozozviona kuti indiri stepmother wasina basa nezvakawanda ende mazuva ekutanga aitowenga wana wangu but now ini ndine mwana wangu mukuru atokura ari kuuniversity now they are like masisters mablood sisters nekuti uyu akura kozoti the other one madifferent mothers the other one anobva kune imwe nyika achitivhizita kwatinogara aimbotorwa mwana uya ka awanenge waenda kubasa ombotorwa mwana oendeswa kana kumarestaurant osvika mwana otengerwa chikafu mwana oramba waifungwa kuti maybe pawanoenda kubasa paya ndinosara ndichimupa kana chikafu chishoma but wakatozozviona mwana manje aichaendeswa kurestaurant akatengerwa somboti bhega oramba kudya kuti no I can't eat, I will eat with my mom kuri wainstepmother because pandaisara naye mwana ndaigara ndichiudzaona kuti hatingomupa tese imimi madyikira munoita anything chatinofanira kudya atidye zvakaenda kasi uyu mwana wemukomana mupei chikafu chakawanda kusvika baba wacho mwana aenda akauita matrip maholidays 2 achiuya achidzokera kusvika baba wacho wega wazotaura wega wakatikonfesa kuti you know what I thought maybe unokwanisa kubatawo nawangu rafu but ndazoona kuti we are different but munhu uya wakutoti unotozviona kuti munhu handa kuzviya zvekuti kana kuti nyangwe even now manje wana wakura wakuzviona zvekuti kana kuti kuda kurwisanisa wana but wana wacho manje wakuryisina zvakafanana kuti dai mwana uyu pamwe ndaimunyima chikafu baba wacho wasipo handichaitodya odzoka kumba futi ongopretenda izifu unge asina kutengerwa chikafu saka sometimes zvinotoda kuva strong futi kuva futi nemwoyo I think kuva uine mwoyo kungoti awo wana wangu ya pakaipa saka ameno saka imi vana baba muri kuti vana baba ava vaisusu tovaisawo tovaholdawo responsible kuti nai vanogona kuve futi varivo vari kuguzanisa nekuti sometimes wana baba mumwe murume anokwanisa kutokurwisanisa newana wake wachiri wako iwako ndizvozvo achita makuwa because kana iwe uri mai remember kuti kana I hear you kana uri stepmother mwana akauya wemurume hachasukiwe here maplace because mwana uyu mwana wemurume
haasatsvairiwe here because mwana womurume ukati umudzotsveka maplesi murume udza mwana kuti usanzwe iwe anditoona then akutokurwisanisai zvakafanana naizvo zvokuti iwo ndiwe kuswera nemwana apa mwana mukomana handiti mwana wati kana kuti lese baba wabva kubasa ungoti asipinde mota singotenderera mwana akuya kana iwe plastic bag but no mama did buy me this honey but handinakwanisa kuti because I was full zvakaoma asi ndidambobvunza mubvunzo naimi guys ko iye mwana let's say anonzi step child step daughter or son whatever iye yuyu anofanwa kana achida chinhu ari kwaari anofanwa kuudzani mai nini varipo kana kuti baba anofanwa kuudzani inini hangu I think even zvinenge zviri kwaari iye mwana but semuenzaniso wangu andakupaika sisimezvo zvokuti inini mwana uyu munhu akaroorwa ndidi munhu aienda nerwesera achingoudza baba wake I think maybe aifunga kuti ndakaudza baba zvinhu zvinoita zvinhu behind my stepmom but asingazivi kuti sometimes even kuuya kwaakaita I was pushing his father kuti no torai mwana odo ataura kuti ndakazopuhwa umwe baba but nekuzofamba nezvinhu zvichinetsa muupenyu ndakauzikonza handiwo baba wako saka iye haana kuziva kuti pamwe maybe inini ndiri kuedza kuti ndotokwanisa kutoita zvinhu kuti zvimunakire naiye but at least now aakuzviziva kuti kana if I want something ndinotaurira mama zvinhu zvacho zvinoitika but ndakangoudza mudhara zvisina mama mukati because hazvive kuti inini ndinde ndakabata bhegi remari bhegi rinenge rine muridzi but muridzi wacho pamwe maybe anenge akatowandirwa zvisimeri sometimes atoti mamwe masmall house hoko futi beside vamwe wane wavo uri kuchengetapo izvozvo saka iwe unenge wakuzongopusha ufanika sena hangu inini zvisimeri ndotowa ndatomudza kuti mari iri kutoita musi wakati iwe mwana ngokwira bhazi kana wakwira bhazi uripo panofamba ndandatowaudza kuti chibva ematipa tichinanga takadai nemwana kana ari kurwara ndo ndatoudza kuti mwana ari kurwara endei kwadhokta chibva ematipa mari tiende kwadhokta iye musikana mukuru wache atibva tai hawana hembe because at first baba wacho kuti hey akaroorwa iwe why do you bother about ndikati no mwana wayo akazokuwanai akura saka play your duty your role kuti ndimi baba wake mwana hangafambi kai ndakachena iye haana kuchena uri kuona blouse raakauya rakangoya nemablouse mairi iye akangosakara let's cover up zvinhu zvekuti wanhu kana even murume wacho anongoona kuti mukadzi wangu enge ari kuna baba wake yeah pakaipa alright thank you very much caller thank you again tore two more callers tibve tapedza show tagarisa panapa okay maita basa sine thank you right regai ndifonere munhu angurabhira kufona apa pane munhu afona anetsa let me just try and get back to munhu iye mai number chaiwana here anga achifana directisa kufona kwacho kunotonetsa okay ndofunga ndi asiriye though alright caller hello ndiri right muri right here okay muri sei ndakashushiwa kubulawa ezvinhu zvisingaiti mukoma wanga muri kutaura makashushiwa nastepmother ndakashushiwa nastepmother munoziva ka Sis Melly ka you know I just want to encourage people to try and live vana venyu vakutaura okay but for me it was a little bit difficult because my mom was ill even though she was an accounting teacher. My father was a credit controller and he had a stroke at the age of 23 saka baba mbiki vangu ubva vauya kakozi baba mbiki vangu vaita zvechikarati ubva vanditora ubva vandiendesa kubulawayo kuita hanzi uri kuenda for holiday unzwa vakati you are for 7 years you know and baba mbiki vangu vanga vakatanga nemudhebere manje mudhebere yainzi Catherine vakanga nasite Salem and I was forced to call somebody who's not even my mother Amai. You know, it's really sad. My own mother, my father, my own parents never even divorced.
divorced. My mother died in a marriage. But ndipapa mbiki pakanditora because andipamba panhuwa urombo. You know, then this kubulawayo kuyeka kuchakalele extension ndichipura tumwe tumaripa so kunge ndichadona. Remember? I think ndanduma 8, 10 years. Gupa ndakaenda bambiki vangu vakarora mudhevere. Mudhevere akasingaite aishusha singaite Catherine. You know, bambiki vangu ka mwana wavumukomana ainzi Dion Smooth akatofosha kene accident kuBroad Brooks. He was one of the top CPJs. As you know, he used to know for my family, the Emma celebrate and then about my family, the my chief. Saka Catherine aitishusha because babambiki vakarora Catherine. Catherine angasina mwana. Inini ndatorwa nababambiki kubva kuHarare kuti vabatsire mukomo wavakaremara. You know, and ivo vane vana vavo kubambiki. Catherine haana. You know, I just remember fight because I called him bambiki vangu baba. I called him dad. But I was forced to call him dad. He's my uncle. Saka, now I've grown up, wait. Catherine uyoweka akazombojambirwa sasa manje. Ni mwana wambiki wangu uyu Dion Chiku. Akomana ka Catherine akaisisha mbele. Wanditi aiwa. Asi Catherine akajambirwa sasa. Ndi Dion mwana wambiki wangu. Mwana wambiki wangu yeka. Ava vangu ari step mother. Saka step mother vabva vamujambira sasa zvanzi wajambirire sasa na Dion. Saka azvina kunasa bambiki vangu vakutohura nemurungu wekukumalo. Saka tatorwa iwewe wese nakasande. Tasvika kukumalo kwekwe kubulawayo. Makarati kaamai acho mumwe chingezi. Ari kungoti Kaitano, I love you. Inini ndakangomira. Iwo vanaiva bambiki vangu. You know? Ava nehama dzavo. Saka mukadzi mukarati uyu murungu anga ane vana 4. But nevamwe kabanga 8. Kuita kunge shotgun. Bambiki vangu ane 4. Ini ndatorwa ndiri 1. You know? Saka vanhu ava vakawirirana vari 2 vanogona kutena against inini. Sis Melly all I can just say kune vanhu chengetai vana venyu kuzamara vakutaura, kuzamara vakuverenga kuti walk your danger. Fuck my degrees, fuck nursing. Because mwana wako uyu wakatomuzvara is a responsibility. Inini I had no choice. Amai yangu ndakangoti ndikuenda for a holiday. Apa kutobiwa chaiko. Saka ivo bambiki vangu vazonororo futi murungu kukumalo takugara life yechirungu. Apa ndabva kuglenora ndabva ndapfuura napacholocho chavalo extension mudhevere uyo weblack uye anenge tsupu arambwa ari pahasha ndipo kape ndakazotaura kuti mina ngaitoncha isinkwa enketa primary school enketa but enketa sorry not for primary school because I'm speaking a lot of languages here. You know, enketa ngaitoncha isinkwa ngakhambe efunda emapisa primary school apa babambiki manje vakuhura vasisiyana step mother vasisakana vana navo angane senior. You know, bambiki manje uforera murungu totoende ikoko hanzi unosana musvedza the queen and the valley akarasa imwe ring yake mushava akachema Kaitano, you don't love me anymore. Saka munozera ndauda kutaura paabuse manje takaenda kukumano primary school. I can't even remember some of the memories in Kumalo Primary School because I was just hesitating. And they've taken me from my parents. And you know what? I enjoyed my parents. Now I'm going to went up to holiday. After about maybe 3 years, and then when I took a foot. But you know, vana vacho manje makarati aya nevana vambiki vangu vaigara patank after school tabva pakumalo primary school paipai togara patank zvanzi uyu ngaadye ega because taiseva lunch yedu malicorish and everything. Saka vana vabambiki vaiti vakabhonda nevana venhingi vemukadzi wababa wangu vaibva vandishusha Sis Melly, and then I used to just think of my mother. Musungu nditeerera
Yeah, what I got here. I used to Shame. I used to just think of my mother. Munoziva kuti ndairasa kana huku vaiti vakandipa chikafu soka ndainochirasa pajurawo kuti ndiri kupa amai vangu nekahanzvadzi kangu. You know? And that stepmother vaingoita zvokuda kungonyeyana so anga akavenga mwana baba mudiki vangu stepdaughter yake achindifusa kuti ndimunyeye but akazotukwa naamai yangu zvikanzi Kaitano waroora karamba kutaura kuti waroora chemberi. But I want to tell you something that experience now, I don't know if it has damaged me or it's for the best because ndakazotiwa manje Sis Melly munziva kunditsvaga vakati aiwa Kaitano wabamona wangu iwo releasa amai yangu releasa masoja avo Ellen Chiwembe uyo Richmond ndiye akatozoya kuzondipa ububulawe kuti ndidzokere kwaamai yangu. You see? Saka vanhu kana maita vana nevanhu try to concentrate on your children. Musati kupa even chero uri murombo fight for your child. Amai vangu pandakadzoka bheki vakatozoona zveshuwa mwana wangu yanga abiwa. Ende vawabiwa shuwa toka kubiwa here ende vanhu havaiti. Shuwa havaiti kutonyasa kuba munhu kuinda nebruwai kunopa iye mundevere yeye. Mundevere yeye majeka aisona tumwe tuhuku so ndaifamba ndichifamba mara ndichiti siyatengisa inkulu ihuku amene chidevere vanhu niyatengisa ndinitandandirimusikana anotengesa zvidhori zvakasonwa zvakarukwa neyelo shinda nered but munoziva Sis Melly manje pane time manje ndakazinge ndakunoba chingwa kapanikeka baibai mbandaona post ndichitambura yakanyorwa kunzi Moses Chunga let's speak and love. Tikati izvi zvazvevanhu vane mari izvi Sabina funga kuti kwadanaiva napeter love nhamo yako inobva yapera kudai akutaura chokwadi Sis Melly ndakatozodana naye napeter love 10 years later eka ndotozivikanwa nehandosaki takati hatichatomboitana mafriends because we love each other too much. But can you imagine it reminds me of Cinderella story. You know? Takateerera Peter Love. Tiri kumunza pashopa panapa ndaita Peter Love ndaitotaura naye nezuro achauya zvake painterview pashopa panapa. Achauya? Ndaitotaura naye nezuro. Mvamamuda ndimukadzi wako iwewo futozoyo kwangu. Alright, tichamushita. Okay. Anyway, ndakudza inyaya ndakudza ika at the end of the day stepmothers, right? Now I told you my experience with step parents, yeah? Kuti nzo zvakaitika and whatever I had to live with step parents and then vana vavo used to segregate me. Munoziva kuti ndaenda kuchikoro chevarungu Sis Melly nebhutsi inonzi buruka mango. But dzaive mufashoni kadziya buruka mango panguva yacho. Pane time paisina uzomboenda mufashoni. I think anga ari masecond hand yemuburuka mango. And ivo uncle vangu vaingoti iwewe Rodi uchazoita architect. Iwewe Rejoice vaita chirungu. Ini ndaingosiiwa pakona haarombero. You know? And ezvinezvi mhuri yavo yese yatopera kufa. Saka my stepmothers, I say if we can avoid them, let's avoid them. But kune my stepmothers wofuti are right. My stepmothers are right ndo vakambozvara. Alright. Saka zvichinzi kana mukadzi asina kuzvara muroi because asi muroi haasi kutoziva kuti mwana uyu anochengetwa sei. Okay. Saka akaona tuvana tuchimhanya anogona kuita hasha because haanambobvira arwadziwa nekuzvara. Saka my stepmothers now, like you said before, munofanira kugeja kuti ndi stepmother akaita sei. Inini kutaura chokwadi daindanga ndiri stepmother pane time manje ndakatadza kuzvara Sis Melly. And then ndakadana nemumwe mukomana mughaniyeni aida mwana but ndaitadza kuita mwana, you know, but ndakatotanga kutofila kajealous so
aiwa tazvinzwa. musarambe varume venyu zvekumhanya. Chengetai vana venyu kudzamara vatanga kutaura, because hauzivi kuti vachasangana nani. Vakazi nevarume kana matoita mwana iye, forget about love yenyu chiri vadiki. Make it work kudzamara mwana yaita teenager. Aiwa, valid point. Thank you very much, my Mandela. Thank you very much. Sis Melly, okay, one more thing I want to tell you, and I'm very sorry. Okay? But vana vacho kuma-stepmothers, vana vamukushisha, vana sabinaka, vachazouya kublawa your back, vakukuratidza kuti tiri kudanana nafootballer wenyu wamunooshipa uyu, asi wangoshusha mwana uyu, nekumupfekedza mabhutsu anonzi buruka mumango. Okay? Saka Catherine, hausati waenda kublawayo Catherine kunomutaridza here kuti iko zvinhu ndakazodana naPeter and Love. Akabatwa nemagesi. Murungu akabatwa nemagesi. Mambiki vakabatwa nemagesi. Unotaura nani? Ungotaura kani? Unotoenda kusimetrika. But ngoma ndiyo. But what I'm just trying to say kuti vakazi, especially vakazi, chingoshingira kugara nemwana wako. Zvaorinda zvezvi zvekuendesa mwana kuBirmingham. Ndiye ari kutositoka murume. Inini Sis Melly. Even baba Mandela ma-American iwewe vakauya vachitoda kuona mwana wangu. Ndinovaudza kuti aiwa tinoenda tese kupaki. Kudzamara Mandela akutaura, ezvino zvaakukwanisa kutaura. Ungaendese mwana ane 6 months kune vanhu vari kuziya. Vamwe vanokuchekera mwana so vobva vasanganisa ropa zvimwe zvese zvezvi. Saka ma-stepmothers vakanaka zvavo most of the time ndo vakambozvara before. Vasina kuzvara before havaziye rudo rwemwana. That is my conclusion. Sis Melly, tiri pamaviews mangana. Atidonei pamapinda apa. Adona? Mangani? Atadona kusvika pa216 chaiko. Vanhu vari kungoti bye Sabina bye next. Ndezvavo hanzi zvinonaka zvinodhura. Manje zvinoita vamasamba rafu. Sis Melly, I want to employ you and Masimba, and I will give you $200 a copy, mimi na Masimba, for as long as you do your lives in one group. And the contract is you can never do a life by yourself in your own place. You only do it in Sabina's big brother. Ndataura na Masimba atati $200 inobvuma. Imini, it's up to you. If you want to do my life for me, ndokupa $200. Zvabasa kana munhu akarekesa kuuya, but you are not allowed to do Mbenge and everywhere else. So you need to think carefully where your bread is buttered. All right, iri boss Sabina, thank you very much. Aiwa manama awards anopuwa macelebrity ari kuZimbabwe apuwe macelebrity ari kunze kwenyika. Thank you very much Sabina. Let's go back to the topic vanhu vari kuda contribute. Okay, think of the business. Aiwa vanhu vachochera button sera. Love you guys. Bye. Caller, hello. Hello caller. Hello Makadishi. Tiri Makadi manguri mafona. Mamuchifana paine vanhu manje palaini. Panenge pane vanhu. Alright, taura izvozvo ndofuna ndimiti ukole kupesira zvedu. Ewe. Ndoda kutanga nekupindura kola apa ati ma-stepmothers anenge ane hutime ndo vasina kumbukira vakazvara ende varoyi. Ndamupindura inaziva kutaura ndakamirira mamwe ma-stepmothers but inini ndisori stepmother. I've been married for more than 12 years. Ndisina mwana. Murume akaenda panze akaita mwana wake ndikamutambira sezvaari. Mwana ane 11 months. Ndakatanga kugara nemwana tichisinda kapamba. Handiti. Mwana asenda achinoona mai vake. Ika mwana atotati akura. Ezvinezvi atokura ane 10 years. Pa10 years dzesapa ukaenda kana kuholiday namai vake iya aiziya imisa amai vake. Vamai vake nenyaya yekuti vanenge vakumutora kumaholiday
ndovakuchimudza kuti ava vasiriva ani amai vako taini handiti muri kunzwisisa ava vadzimai vako inini amai vako ogona mwana akukubvunza kuti akukubvunza bvunza kuti unenge usina maanswers ende pese paanenge achitorwa naamai anodzoka ane mwedziyezo yekuti kana ukati umuye kana kusvika plate watoita out there watoendivu stepman wotozoenda kutoro vamwe vese vanokuziya saamai vemwana wozoenda kutoro wakutonzi mwana wenyu akati hamusi mai vake stepmother akazoudzwa naamai vake chokwadi. So sometimes listen to those guys, they know. mazita panze nekuti munhu anokwanisa kuzvinzwisisa stepmother situation munhu ari mai. Inini kukura kwangu ndakatorerwa nastepmother zvokuti ndazva kuti stepmother vatofa mai vangu vaiuya pandaifunga masisters. So sometimes ana babawo on the other hand ana baba vane problem yekuti inini kana ndine mwana wangu lese musikana ndikamuti asuke maplate haisi problem, but kana ari stepmom atuma mwana kuti asuke maplate iabuse. Kana hama yemurume kana ndeamai kana kuti vasanya mwana wavo votitedzera kuti suka maplate kuti mwana wangu ari kuita sei ari kuabuswa. Handi mukunzwisisa ukati utengesa naice cream chayo pamwe baba vauya vabva kutoela mukadzi wavo vauya neice cream maybe haisiye vana maybe mwana anosimbotengerwa amai pamwe havasimbotengerwa baba voyo vakabata ice cream mwana mai vakazodya vakapedza ice cream iabuse, but amai vane mwana wavo chaiye vangona kutodzira mwana wavo akaita se akatarisa vachivezira kuti zvisakuite munhu mukuru. Saka nyaya iyi ine two sides yekuti sometimes ana good stepmothers vanowana vana vane mabad behavior yekuti ava varespectable kwavanozoenda kana kuhama dzamai vanozwa kuti ava vasiki mai venyu chaini kweto. Saka inini nemwana wemurume wangu vazhinji havatoziva kuti ame stepmother vanotozorwawo nerumwe rekuti amai ava havanachi havana mwana, but above all vanhu vanongotaura but relationship yangu nemwana ndo inenge yakaita yakakosha. So even uri in those situations sometimes you just need to pray also and chipo kuwana mwana anoteerera. Saka yakara zveuroi zvokuti munhu anozotaurine mwari akasirowo zvakaita se zvakanaka nekuti akaita se akazvara nyikana inosiyana ndinotenda. Thank you very much Kola. Hanzi I do disagree nekuti hanzi munhu asina kuzvara ndiye muroi, because inini handina kuzvara sine mwana wangu ndinaye stepson yangu vanhu vatozive vanotozongonzwawo nemakokti asi mwana wangu zvodhipenda nemunhu. Kune vakazvara vavo vana chaivo chaivo vane utsinye hwekuti anenge achiningirira vana vake kufevha vana vake than vana vemurume asi akazvara. So ndo topic I think I see one day guys. So kana kuine vamwe vari kuda kucontribute ka guys moya kuinbox anditika kuinbox kwangu totaura so that we can have an episode, a second episode yocontinue. Haisi topic yekuti tingapedza one day because vanhu vakawanda vachikuda kuramba vachingofona anti mazvona zvakare guys. Ndoda kutendai mese maya pano pachirongwa kuti tinyatsoonesa nenyaya yemastepmother nemastepfathers handiti nyaya yange ichiwandira kumastepmother anyway, but ko kumastepfather uko hakuna here mastepfathers umana takutapedza kamanje. Ada kuona skimi sami my favorite so. Hello baba maswera seiko baba. Square bazira seiko. Tasquera. So Sis Melly ndamoti phone ndangotaro twists down because I realized with it so concentrate my stepmothers than my stepfathers on. Yes. So as a man ndangotaro chinotanga is being a parent on kuti vana vazonzi ma step children inyaya yekuti vabereki vanenge vatadza kunzwisana kana kuwirirana. Saka ma stepmothers akawanda vanasikana vakashaya rudo, vamwe vazhinji vakashaya rudo from their own fathers yojo
kuti vagone kuzonzwisisa kuti mwana anobatwa seka avagone kuzonzwisisa anoona nokuti munhu wemurume akabva padzinde remukadzi saka kana mwana musikana akashaya love for kunyanya hanzvadzi dzake kana kuti baba vake kana zvakana mwana mukomana anokura change chirema why because amai vakarwadziswa nababa vacho ende iye haasomboziva kuti mwana ndomuchengeta sei kana ufanira kumuratidza kuti munhu wemurume sei animuruzvona ndanzwa vanamai vakawanda vachitaura kuti varume ndo vanokonzesa. Yes, I genuinely will say 90% of that is our responsibility because taisa vakadzi vaviri parume nanzombe zvambotaura nemukola and that actually causes friction mudzimba and kuti vana navo vana vastepmother nevana vamai varipo kudhara havagone kutarisana matsona kuirana because vanoteerera zvavari kuudzwa nevabereki vavo chaicho. Hakuna mwana achatora zvekunext door hazviite nyanga achiziva kuti amai vangu vari wrong haambovhakateerera stepmother hazviiti. That's the right. That's the in our culture and our tradition and how we raise our children and how we actually put pachokwadi noti inini kana vakadzi kana tuka sisoka I have to be responsible enough kuti vakadzi vangoda sei vari kuwirikana andiri ndikatadza mashuro anasekuru vedu vamweni vakadzi kana 10 kana 20 but vagarisana vagarisana bo. Inini I grew up in a family of step parenting and step kids children nevamwe vana kuti vangozoti vana ihama dzavo but vangosari kuzoti mwana wana ndiri and ndikakuudza ndika that's when ndati bye bye Sis Melly a lot of vana izvinezvi vanhu mukuti varume kuna vakadzi vane utsinye pasi pezuva unonzi utsinye njo ndine shamwari yangu one of my best friends amai vake chaizvo havake vekumutumbura chaizvo kumubereka vakamitira utsinye ari mwana mudiki unoziva unonzi utsinye chaizvo zvokuti sometimes kana akagarapo anongotaura kungochema anotanga kuti akarahasha and even today it doesn't go away you know those mavanga aya haangobva pauro bva angoenda nekuti zvinhu zvinoberekana nedzingozi nekuromba nekudyiswa it's all relevant to the same core because ndo dzinonzi ngozi ndo mashuro anozviratidza panyika kuti mumwe munhu akutire utsinye uri mwana ka zvibvunzo kuti chii chaunenge wanyanyotadza and sometimes we end up having my parents who take on their burden pavana and they try to correct their mistakes pavana and imi misisi memukarambana nabamukuru kumba kwenyu ikoko makundiudza here kuti imi just because manaona baba vemwana makutira mwana wenyu utsinye no you see hazviite ini ndineza man ndikarambana nemukadzi vangu handichaita kana musikana usinde papi vanhu vakadaro variko but we have to be disciplined enough to understand kwatinobva kune maproblems ende mumwe nomwana maproblem pavanhu pamunosangana muchinyengana paipai zivanai zvichokwadi checho kunoziva vada kuzozivana makurambana know the person you're dealing with ziva kuti munhu wako uyu kwaakabva nemental disturbance here akamborepwa here akamboita sei you know ane chirwere here you know all those things are important because vana ndo vanosafa kana mukazona vana venyu varebellious musagomboke because imi ndima yakanyepera and chimwe chinhu chinonetsa nchekuti vanhu vakuru with the belief kuti nekuti ndiri munhu mukuru saka ndoziva zvese hauna chaunoziva. Life is actually an inheritance pachild. You give life towards the next generation kuti vana ndo vachati amai vangu nababa vangu vakadaiso kune imwe futi kuti vana varazvarwa vakakura vachingona mbuya nasekuru mwana wakona aita kubata kuti mbuya nasekuru ndo baba namai vake andika izvo zvomwa maproblems ekuti anotodisturba we end up having a dysfunctional family because mwana anotoramba kuti this is not my mother, this is not my dad. My mother and my dad are my grandparents andite zvaiitirwa izvi zvaitaona kuti mwana musikana anengaita mwana ari mwana mudiki kana kuti anengaita mwana asina kuroorwa kudhara it was a taboo muri kuona so it is I think as a man I honestly believe vakadzi you also have an upper hand yekuti mwana kana asati arumurwa kana kuti mwana asati arumurwa you keep safe mwana iyeye muchingomurumura the same you keep safe timi munomuchengeta 9 months mwana agokura to 5 years old and yes murume anogona kukutiza but kana mukatara kana
mhuka chezezi animal kingdom mombe chaimboti nekuti bhuru rekwaningira zotitiza saka mwana uda kumurasa kana huku chezezo omboona huku itiza hukwana yacho nekuti jongwe remusha kwananingira ndirasa. Do you understand? That's something that you were given by God as a gift. So sometimes we think like on our body. So I'm at the and I hope to send the tower on Nigerians. We say, not but you're looking for these answers. And I respect you, Sis Melly, because your show is actually helping a lot of people. You know, it actually helps a lot of people because so I hope kuti mumwe musiwo kune vanhu vachava vachiti ndaimboda utsinye ndakazoregera po ndakazoona kupedza nguva andele so aiwa ndakuti kopayo mukana mpe vamwe mukana aiwa. Thank you very much Angazi. It was nice hearing from Kumurumewo. Thank you very much. Alright, sharp. Anyway, and then that's to put on last caller kapana pa manje vari kuramba chingofona. Okay, this is going to be the last caller. Caller, hello. Caller, hello. Caller, hello. No, I think network yake any problem. Right. I think network yake any problem. All right, guys. Nyata inzwa. Let's have party 2. Andika 20 party 2 series. Yota series like 20 party 2 to be continued. Andichika kuti vanhu vanyatsataura pfungwa dzavo because vanhu vakawanda vari kuda kuramba vachingofona andichika vachingofona vachitaura nyaya dzavo dzakasiyana-siyana. Nyaya haisi nyaya yekuti tingapedza nhasi asi ndoda kuti ndaimese mayamakakontributa vedu weka mwana waunochengeta, mwana wemurume wako, mwana wemukadzi wako, mwana wehama yako, mwana wabhudhi vako, mwana wasisi vako, mwana wako, mwana wemunext door wako unochengeta mwana wako. Musave that bitterness and evilness towards vana chavanosiva. Baba namai kana makarambana pedzerana muri 2, do not involve vana munyaya idzi dzeinze kurambana kwenyu. Musa involve vana. Don't feed negativity muvana vasina chavanosiva. Kuti baba vako this, baba vako that, kufanana bambo, baba vako vaizodai, mwana hana chaanosiva. Mwana is just a kid. Let kids be kids. Period. Antimaona. So taking the grudge zvakaitana na baba vemwana kana kuti namai vemwana and put it on the kid, it's not fair. Zvinokonzeresa in the long run kuti vana vapa vanokura havachakwanisi even kurespecta vakadzi vavo kana kurespecta varume vavo because of zvinhu zvakakura vachiona, zvinhu zvakakura vachiexperienza. Antimaona. So I've realized one thing again, guys. Musaita yes, we can have even 7, even 10 series is Slick Raw panya that I've seen, but Slick Raw undi most on better inbox. I think kune muna arda nemi ku inbox ukaruda rubatsiro. And then the other thing that I've noticed, guys, murkuona the bitterness and some of the comments that are put by people on Facebook. Veduwe musafunga kuti kuzviitisa. People look at the background. Chito nongosingazive background yemunhu. Handika mukazotsvaga background yemunhu munyatsona kuti munhu ka maybe akaabuse wari mwana mudiki. Mwana akakura na step mom vachimushungurudza. Saka hazive chinonzi rudo kuti rudo chi. Anotofamba nebitterness yake pese to the extent yekuti mamwe comments amunoona even pa social media patinotamba. You can actually see kuti there is a problem nemunhu uyu, but kuti uzive kuti problem ndeichi haukwanisi kuzoisiva. It's because of the background yezvinhu zvakaitika kumasure zvokuti akashungurudzwa ari mwana mudiki. Saka chinonzi rudo hachizive. Akashungurudzwa ari mwana mudiki nababa kana kuti namai haachizive, stepfather stepmom haachizive chinonzi rudo. Akungoya kuzopedzera ushunguchiro zvaita she doesn't care or he doesn't care kuti ndichi chinoitika ndiri kuita feeling yake kana kuti because aiona kana mai vake vachihetwa kana baba vake vachihetwa kana kuti iye mwana uyu aihetwa ari mwana mudiki. Handiti mazviona. So instead of guys Ameno, I don't know how we are going to handle it. Ameno. But nosangana comments akadaro nguva zhinji. I would suggest even personally you see those kind of comments and before you wakokura nevabereki vako 2 unoziva rudo from both parents mai nababa usati wapatanga kupinda muwozo nemunhu akadai andika zvibvunza kuti but am I really this person, right? Ndo zvandakakura ndiri here izvi ko kana munhu uyu aine maissues akakura nawo andisina kukura nawo inini, rather block the person. Musaonani
andiona do not be munhu kunze unoda kufamba uchitaurwa zvakangoipa pamusoro pako nevanhu vese andimazviona because of whatever happened in the past. Rather seek for help. Kana uchiziva kuti uri munhu akadaro ako you hauna the courage of coming out and talk kunyaya yekuti yedu ini ndakabhizwa ndiri mwana handimaona ndaishungurudzwa ndairohwa ndaitwa sei handimazviona. Please handika tsvaga mumwe munhu anokubatsira wekuti utaure naye. Tsvaga mumwe munhu anokubari kumaprofessional counselors akawanda. Enda kune mumwe munhu kana usingazivi ushanda kumbira kuti umboniteerera ndichikuudzawo nyaya yangu wotutaura nyaya yako uchimuudza. Batsirikana. Handisi kureva anyone, I'm not mentioning this to anyone, but I've seen this a lot of times, guys, a lot of times. Handika kwatinofamba I've seen this, I'm seeing comment yesabhina kuti Simedi Matanga. I'm not referring this to anyone, right? But ndazviona pakawandisa ndinozvionesa pakawandisa kuna mvenge mamwe macomments kumagroup emaWhatsApp atiri kuti mamwe macomments nonyatsaufila and manzvinzwa ndichitaurira wekola afona panapa ndichiti no kola ndaiona macomments ako always andichika but ndaishaya kuziva kuti ndaingoti pamwe ndozvauri. Now I understand where you are coming from. Mazvinzwa ndichidaro pana kola atanga kufona angari wechinumber 2 pakufona akati ndosaka ndizvo zvandiri ndine bitterness. Ndakakura ndiri munhu ane bitterness handina kana basa ndigaye because nditodawo help. Mamunzwa achikonfesa it takes one brave woman handika ani 35 right now to come out pajekerere kuzotaura kuti very way inini ndiritori nebitterness ndorarama nebitterness because of zvakaitika kwandiri makore akapfuura handimaona. So ngatibatsiranei anti instead of yekuti tsikirane pasi nekutsikana musoro nekutsikana hure nekuitana sei handimaona. Brother ka utange wanyatsaongora chitati musoro uteme chii kuti maybe pane something chiri kuitika pamwe ukaenda nemwe angle kune munhu iyo kanyatsamubvunza are you okay my sister, is everything okay, are you unogona kutonzwa shocking things zvokuti unogona inini hangu guys I talk to so many people, a lot of people pazuva nogona kutaura nevanhu vanosvika kuma 30 40 foni yangu aizoriri kuringa zvokuti zvozosonda kutodzima foni chibva pano ndobva ndadzima foni yangu handimaona because inenge sazoriri kuringa. I now understand zvakandito ndichinje mindset yangu towards vanhu, zvakaita ndichinje mindset yangu towards zvandaiona vanhu pafacebook kana zvandaiita handimaona because I now understand kuti no man guys vanhu vakafamba vakatakura zvinorema, vanhu vane zvakakomba zvavari kufamba nazvo havanawo kuudza. Hakwanisi kuudza hama dzake because hama idzi maybe ndozviri kumuitira izvi. Hakwanisi atoona kuti rega ndinde kune stranger iyi ava mai ava ndisingaziva ndingonodururawo ikoko handimaona. Vanonditeerera indine patience kandinoteerera munhu achitaura handimaona ndikonota ndizvikwanisiwo kuti mina ndikutsvagirira nokubatsira nyaya yako ndainzwa ndoisawo to the next person handimaona. Ndo zviri kurarama nevanhu, vanhu vakatakura zvinhu zvakakomba handika to the extent kuti recent izvozvi manje I think before the life ndafonegwa nemunhu wanachitofunga kuti life yake iri rose handika aripo pana kumacomments apa she's seeing the comments right now wana ichitofunga kuti life yake itori rose and everything anifanira akasimeli zvinhu zvakandiomera I need somebody to talk to ndikati iwo ngoomerwawo nei akati smell is not what it seems out there ndikati you know what ndikuenda palife I'll talk to you kana ndapedza and izvozvi I'm yet to talk to that person and ndinotombofunga kuti maybe anitoriwo zvinhu zvakamukomba but you know from the voice yakachitaura kuti ndakatoremerwa izvozvi zvinhu hazvina kunyatsa ndimirira mushe but unongochimbofunga kuti munhu atori right handimaona. So zvinhu zvokuti we need to see to look izvozvo to see kuti zviri kufamba sei handimaona tobatsirana because I wouldn't be okay mangwana ivi ndikanzwa kuti munhu andisingafariri hanzi akazofuma akakomita suicide kana kuti akana mushonga wemakonzo ndibva ndazvibvunza kuti but ndaitoona zviito zvake zvaiita pai ndakadii kumbosvavira kunobvunza kuti are you okay my sister, is everything okay. Kana kandituka ndezvake kana kadangondiudzawo kuti aiwa my sister I'm not okay pane zviri kundinetsa maybe totaura pamwe dei asina kuzviuraya pamwe dei asina kunwa mushonga wemakonzo handiti mazviona. So guys ndozvanangotitaurirani ngatikontinyei nepati 2 andika kana uine topic yako yaurikuda kuti titaure nezvayo kana kuti tibate kana kuti uine nyaya yako yaurikuda kushiya nevanhu pano you are welcome, you are very free uyautaure usaita the fear yekuti utye kuti unozojajwa nevanhu. Vanhu vanogona kujaja, people can say a lot of things but havana zvavanokwanisa kubatsira nazvo. Kune vanhu varipo kungodestroya people, there are other people who are out there to destroy period vatopedza nothing else. So it's for your own good iwewe talking about your own issues iwe uchirelieve zvinoita kuti pachako unonyatsafila kuti anduzwa inini muchiona ndakadaiso musafunga kuti everything is all rosy as well. Nditoriwo nezvimwe zvinotombondirembera at some point. Nditoriwo nevamwe vanhu vari nditotoindira kuinbox kwavo ndotaura kuti sisi muchiona ndauya kudaisoka
ndaremegwa mufunge handisi kundotaura nani, but looking at your age and your maturity, I think I can talk to you. Vantoziva nyaya dzangu chaidzo kuti dzekunyepa. Isisi pane nyaya yakadai kuti ndisaka ndoihandla sei because yakundiremera nyaya iyi. Handikwanisi pa vanhu vari kundifondera nemaproblems avo. Ko inini angundoudzawo ani. And then vanhu vavanditeererawo kwandiri chotaurawo kuti alright, ngatitaure. Tivatanga kutaura, and then afterwards ndotofila better kuti thank you very much for the advice. Andimuona, we all need other people at some point. Hakuna nganzi norarama ndiri ndoga. We all need other people at some point, because tingorarama pasi pano panyika pane matambudziko, pane vanhu, pane zvinhu zvakawanda. Anditi zviri kuitika mukati muupenyu hwedu. So guys, indokudai mese andika, please take care of yourselves, and I love you all. Hapana ndinovenga kana aripo wandakakanganisira in the past, or knowingly or unknowingly, please forgive me. It was not my intention. That's not who I am. That's not the way that I was brought up. Asiriwo makuriro andakaita. Zvinhu zviwani zviwira vanhu zvinongosangana. Handitika motiregererawo. Tongoitirawo toendera mberi nerudo. One love, rudo ndo chinhu chinodiwa. Handitika regerero chinodiwa. Though kune vamwe vanhu kuti you can actually say kuti this person, I really like the person, but let me just like the person from a distance. Haisi mosha. You can love that person, but from a distance, because you can never be close to that person, because wakambo runga kakawanda nemunhu iye uchizama kuti rega ndidaiso waramba chingokuruma, rega ndidaiso waramba uchingorumwa pesa racho iwe rega ndingoita like from a distance. Anditi maona, not to say kuti that person is my enemy. No, the person is not my enemy. I care for those people. All those people, I care for them very much, right? But the only problem is I cannot be very much close to them, because uchatanga futi kuti uite sei paite zvinhu zvinenge zvisina kudi kumira zvakanaka zvinokuita kuti so you try and avoid zvinhu zvakadaro. Anditika, so guys, mosperabo, morarabo, momukabo kumatima nenyika chitigatisangane zvakare nechitatu nechishanu. Handitika neFriday tisangana zvakare pano tichikurukura zvakare. Handitika thank you Makosi. Because in case maybe kuno munye umuntu maybe angazwanga imessage yami wabani angayithathanga vele iapology yami vele angahlangananga nayo vele. Ngifuna ukuthi azwe kahle ukuthi hayi ngempela ngiqinisile vele ngikhuluma iqiniso vele from the bottom of my heart. Into le ngikhulumayo iphuma enhliziyweni yami. I'm not just talking from the mouth, no, iphuma enhliziyweni yami. So I have to say it over and over and over again, up until my message is heard. So guys, thank you very much. Mwari vakuitira zvakanaka. Musakangana kunamata Mwari kumusoro kudenga uko. Mwari variko. Kune vanoitawo zvetsika nemidzimu nechichichi. Musakangana kunopira vadzimu venyu. Handitika kuti ungove zvauri hakusi kungwara kwako kana kudzidza kwako. Kune kwazvinobva. Kune anokutungamirira. Handitika kune ari kukupa that knowledge. Mwari vakuitira zvakanaka. Bless you.